Hello guys, hi guys. Chido my Raiden, how are you? Melody Bonyongwe, Jiri say Emma Marange, Peti Maramba, Mike Kim, how are you? Winet Chimoa, Tinuimbo Yokai, Tendai, Petunia, Brenda Shamini, Biula Muzamiri, Tariro Jaure Beki Murwira. Zvichienda zvakadaro guys muri seiko guys, how are you? Muri sei guys, maswera here ari seiko makumbo, muri seiko mamana. Makumbo enyu ndofunga ari kuita kugwadza chaiko nokumbeya. Tichapedza tanga kuti vana tongombeya because munombombeya kumbeya munombombeya. Zanele Sibanda zviri sei Melodious Mugocha. Yes, my sister Barbara underscore Melissa, how are you? Brilliant, Daddy. Tendai Sauti, My Mali, Jiriseiko, Ethel, Getty, Brenda Bugona is in Maranzuku, Tangatiriku, 500,000. 500,000 days, easy 500,000 day kupi. Tobekile Shoko, Paida Gabriela Simuto. Anzi mafaranta singeni esi yida uri sei Yvonne kubva zvakazvara wakadzika mazuva. Queen B Shumbresi muri sei ko Shumbresi medu yemufollow zvanonzi Queen B Shumbresi uyo anoita maskits. Please follow Queen B Shumbresi ari mu comment section uyo anoita maskits munhu anongori neka happy kakeo mufollow we Queen B Shumbresi ndikaona comment yake chaipina ikadzoka apa kuzi yaenda ndichaipina hanzi kurwadzwa nemukuru wedu weyadhura. Kumukuru yachadhura paiko murungo chema nemukuru hanzi vanhu songochi mukuru yadhura iri kumbodhura paiko mukuru guys. Mukuru zvayakuda kuitaka iri kuda kunyatsoshimeka sure kuti aita maprofits now. Iri kuziva kuti vanhu vakawanda ndi vari kuda ticharelocata kuZimbabwe tichadzokera kati ticharelocata kudzokera kumba. Saka mukuru ndotobva itobenefita kana dzokera kumba ndichandishandisire mukuru na guys. Ndichashandisire mukuru kana dzokera kumba. Saka kuda kunyatsokumeka sure taita profit yavo iko zvino tisati tadzingwa. Hanimona ndozvakuda kuti vanyatsokuita. Saka meno mungoona kuti moita sembaba mungoona kuti mzoita sei. Aiwa Elias shuwa basopo wakashaika mufunge zvorwadza. Taitamba naye mastreet Elias taitamba naye mastreet angari murakashi taitamba naye mastreet mufunge. Ruth Mpoto zviri sei Stema Kuyana. Right guys, tadzoka panapa guys, pano tine nyaya toda kuti tibate nhasi asi ndoda kuti mugare kusvikira kumagumo kwelive. Kune zvichaitika hani muri kunzwa. Musazoti ndakudzaiwo ndatoka ndakudzai chero ndikatara zvinobhowa sei imi ramai makamira muri palive because the patient space unogona kungobatsirika kumadedzai madmin because ndo chaita game racho mucomment section. Saka imi mugarai makadi makagadzirira because anzobatanya live tatari pa live alright tinozoona idu zvatata hazviperi tinozongoona tatakadangota live after live kaanenge achiita. Saka tizoregeni tichamuzomuona patime ndikatimboita izvi nemusoro izvi. Anyway anzobatanya waya neguwako chindai katatenda kuguwa timbosara pano chindai kuguwa imikokoko tichazomuzotiudza kuti kwai kudii chindai kuguwa amusati maneta namakuhwa acho amusati maneta everyday makuhwa muchingomamukira zvamuchapedzera mangoiwa namakuhwa simasta enyu mangoiwa namakuhwa kungofidha makuhwa daily anyway pochi kumbonyanyonakidza chii panyaya idzi asikana mboyedzondiudza ichekweni chiri kumbonyanyo kunakidzai panyaya chingave chii chaiko guys kuti umwe munhu ari kuchema. Guys ndonoita live muri kumabasa jesu kuti muwane wifi ndosaka ndaita live iyo ine muri kumabasa wifi dzevari ngukagadzishandi anowana ngadzishandi mazonyanya guys makuhwa munomadasi zvozonyanya guys hamuzvioni nyaya chiyambo inyo kuchatapirirai kusvika papi umwe munhu achichema imucelebrata guys umwe munhu achichema imucelebrata atisisa kuzvinyanya here guys. Uya getu kuseri uya kuwhatsapp atisisa kuzvinyanya umwe munhu ari kuchema guys kana zviri zveshuwa zviri kutaurika zvachona achiri kuchema skana
imimi teki chero tine utsinye chero nangu ndine utsinye handizokwanisi kuti ndinyatso kuramba ndakango titektekire munhu anenge ari mukati mekuchema. Mwoyo wako conscience yako inofanira kukudza wega kuti tataura wani tataura tamutuka zvakwana. Amen. Hanzi go makes the world go round. Josephine kana chikupa chingwa kumba kwenyu, do it, make the world go round. If it's giving you bread kumba kwenyu, we're not stopping you. Make it the world go round. But you are what you feed. If you feed your mind everything on something that is positive, you end up being a positive. And tell me your friends, show me your friends, and I'll tell you who you are. So if it makes the world go round, go for it. Right. Guys, ndindiramberi guys, ndapinda panyaya yekuti ndedza guest ataure nyaya yake anditika nhasi ndauya ndakamira guys, mukoona ndakapfeka orange guys. Pa orange apa guys zvakamirira chii orange iyi guys. Ukagona kuti orange yakamirira chii, ndiri kuzokupa present. I'm going to give you something. Orange iyi ngonyora mu comment section. Orange iyi sekufunga kwako orange ndakapfeka yakamirira chii, nyora mu comment section. First munhu anenge atanga ndiri kukupa something anditika ndiri kukupa something. Orange yakamirira chii guys. I'm giving you, I'm counting up to 10. Answer ngevepo 10 9 8 7 6. Hands orange is a new color. No. 6 5. Orange real premium spices. Yes, Abigail, what do SA here? Abigail, are you in SA? Abigail, Diatanga. Are you in SA, Abigail? Yes, can I have SA, please? Ndibate kuseri. Antika, ndibate kuseri, guys. Ndauya nema spice anonaka. Real premium spices, guys. Aya. Ma spice aya. Guys, van recover vari mu Joburg. Pretoria, Joburg, somewhere there. Hanimona. Ndinema numbers awo anchakupindira ipanapa guys. Spice dzinonaka idzi guys. Nango yangu nemashoma ndingo kutadzai but ndakapuwa zimbavhu rama spice. Guys, makambo inonzi Portuguese steak spice yakaipa guys. Portuguese steak spice yakaipa zvisingaiti guys. Please. Mona poita kune vanogona zvokubika munoziva, andika vanogona zvokubika munoziva. Pane inonzi mother in law munoiziva yanetsa iyi. Mother in law chero kuna naZimbabwe chako vari kunetsa nayo iyi munoiziva iyi. Munoiziva iyi inonzi mother in law spice. Munoiziva mother in law spices guys. Munhu uyu unobuda mukaisa munyama chero mungave muveji kana mungave muchi ukaisa spice yavo iyi mu whatever chaunenge uchibika smell inobuda apa chero ukaisa spice yako chero kuita ngori kubika meno usidhadhara pamusoro mai mwana ne spice inonaka ina ndisi munhu anofarira zvima spice stereki but aya ndakamafarira aya ndakadya guys. Aya ndakadya maspice ndakamafarira anonaka. Utongori kubika chikafu chepamusoro nemaspice aya ane kamwe kauromba kamwe kautesti kawega hameno kuti zvinenge zvichifamba sei hameno pa maspice waya animona. Saka guys, maspice anotodawo maspice. Yes ana maspice ari kutoshipiwa kuya kwamuri ikoko, anoshipiwa maspice aya handiona. So vane variety yemaspice guys. Saka unotenga riri dishi rako nemaspice wo mubva kana kuti motenga muri 2 ku UK yuko mubva mangoshipirwa maspice ana basa vanoshipa izvi. Havambokurambiri kushipa maspice vanoshipa. Ku Australia, Canada tengai maspice ekumba ane ruomba rwepamusoro andinyepe pane iyi atika vanhu pakugocha ndivo vanozvishesa 6 gani. Ivo vakaita 6 gani yavo manje ishi vane yavo 6 gani takandishandisa pa Friday pa Saturday apa 6 gani takandishandisa pandikikiri pa weekend apa inonakasikana tiri kunyeperana. Saka zviri kwawo hanzi ndofara iyi 6 gani. Saka zviri kwauriwo kuti unoda kutenga ari mumasizes aya here kana kuti unoda kutenga muri ari mumasizes madiki hanimona. So ini ndiri kuti kana wakangwara hanimona, kana wakangwara business hatisi kumira guys. Iwe kana wakangwara order maspice aya for resale hanimona. Of course iwe in the process unobikawo shansa uchibikawo but chiorder maspice aya uitewo business. Hameno kuti pane wanikwa munhu anenge angori ku UK vakawanda vari kuuya kabva ku UK kozvinezvi vakati vazere muno muAfrica munomu. Hanti bata one utaure naye order maspice. Vanhu vari ku UK vanotomada tengesa maspice iwa yauriko hanimona. This fact of spice ndekumba hanimona. Muri kwanti mongoda mathings asi kune mathings owe ku UK kuko, kune mathings ku America kuko, kune mathings ku Canada kuko. Asi mathings ekumba eblue nelaya totongomada maheu ari kwa maheu kuko asi tongode ekumba maspice ekumba anza use them, they are good. Yes, thank you Abby.
thank you for confirmation. Anonaka ndofuka ndikati ndina sisime vari kutengesa ndichitengesa sani mbotengesa chinhu chinoshata handimbotengesa chinhu chinoshata saka chihodhai anzi ndiri kumada ndiri kuBotswana loveness make a deal vantenga vanoti vanokushipira vanokuvigira kokunhikikiriko rikati mbonoti vanotumira reflyer remanhikikiri remaprices tonoti maprices acho akamira sei mirai tione maprices acho pakuti muhodhe pakamira sei because pakuhodha apa ndo panotori nenyaya apa guys pakuhodha ndo panotori nenyaya saka hanzi musadhiki mese kureva kuti muafrica yese maspice aya vanotumira handimaona vanotumira maspice kuna nadubai uk ari kutoinda maspice aya handimaona vane madistributors avanawo in case probably unoda kujoinawo kuita distributor nodistributor amene kuti unozongowafonawo panamba dziri apa unogona kungofonawo wozonzwa kuti vari kudawo here vanhu handimaona but vane madistributors avanawo ekuti iwe unogona kubata madistributors ku any country yauri kunyika yauri chete handimaona then vobva vadi vobva vakutumira handimaona vokutumira ikoko handimaona saka distributor uyu hanzi ndiye anotenga direct iwe kana unoda distributor iwewe unotenga kucompany direct nemari iri pasi unopuwa nediscount price mutengo uri pasi wave distributor kaiwe wakuchitora uri kuBotswana wachimirira vanhu kuBotswana unopuwa nemutengo uri pasi wachihodha ka in bulk iwe uchitengesera kuBotswana akapera vanokupa mukaita ukama hwekuti wahodha zvakanaka uchibhadhira zvakanaka even musonenge uchiti handina mari ndoda maspice vanokupa because maane business relationship yakanaka handimaona uri kuuk ikoko futi zvakare handiti zvinoona ari kuuya taura nemumwe akuvigire maspice akawanda vanhu anomada kumanda senge inonzi mother in law ne6 gani aiwa pakaipa handimaona then wohodha akawanda opuwa discount yako unogona uchasisa code yekuti diaries handika kwanga uchasisa kuti ndoda kuhodha diaries code vanotokupa zimassive discount handiona wapuwa discount yako iwe wotaura kuti wonotengesa uko handimaona right saka regai ndikupai nhamba dziri pamaspice apa izvo uyu anotisa akuisira angry face pacomment yaya yeizoka iwe unoda kunamatigwa I rebuke you in the name of Jesus Satan in the mighty name of Jesus Satan go away devil go away devil go away devil sure ungaisa angry face pacomment yemunhu anyora kuti I use them they are good unotoda deliverance yakasimba imbona matauri 1 mwari wakuita zvakanaka handimaona right and expired date yacho yakanaka because iri kure kuma 2024 handimazvona regai ndikuisirei landline ndoitori right andika landline munongofona direct motoita madhiri enyu guys wodhai zvinhu zvimutengese handika wodhai zvinhu zvimutengese vane landline ndozvavakanakira ndakanda wani pin ai ndakuisirai iyo landline iyo maiona landline iyo batai landline iyoyo cellphone iripo kana uchida cellphone iripo asi kungoti ndaona kuti pamwe cellphone but landline yakati iri right ka landline yakatochipa manje hanzi Deben tiri kutengesa good very good very good uyu ndokugona uku ndokugona uku kutengesa maspice ukatogona but gadzira unganza mari yako gadzira zvinhu zvako unganze mari yako gadzira zvinhu zvako unganze mari yako saka guys number ndeiyo antika kana uri kuzoda cellphone numbers dziripo unoya kuseri antika ndokupa musakanganwe guys maspice boost your business by having a side hustle side one unenge uchishandisa kubika ipapo 2 vane marestaurant vaya vane makantini vaya andi macaterers munodedzwa kunzvimbo dzekubika iwo mukadzi yakutibikira kwaIT mukadzi yanobika zvinonaka uya mukadzi yakutibikira tinashe ari kubika kwaIT hawo maspice ayanonaka ini kwana ndototaura kuti kwaIT mabike mashandise kureva kuti ndakamatesta anonaka handimaona tibikirewo maspice tenga maspice aya uite akasiyana mai mwana vane akawanda nditogoni kumapedza nemazita asi vane akawanda hanzi tipei cellphone alright mirai ndikupei cellphone yacho yamuri kuda iyoyo mirai ndikupei cellphone saka ndakubvisa iyi ndisa cellphone vanhu vari kuda cellphone mirai ndise cellphone 064 455 imi muchinyora ikoko 455 8976 real premium yes vanonaka maspice avo kwamukadzi kitchen ka guys
Mukadzi kitchen guys, mukadzi kufraya mai mwana kufraya. Mukadzi kufraya zve kana usingagoni kufraya pane era unorambwa kauchirambwa nzanza ugoni dishi remaspice handizozivi kuti mimi munozonzi mari dishi nokuti ndichizopiwa kuti ndi market handitimaona saka ndiwoziviwo kuti notina ndikamarket chinhu chasinambochishandisa chasinambotesta kana zvisingashandi tozochoshata ndorokwana vanhu handimaketizvi handimaona but kutoma market ndakaona anonaka. It took me 2 weeks vataura neni ndichimboshandisa maspice avo ndichida kuona 2 weeks vati approach ndichiti aiwa katenga tangeno kunza product sandadi ndambonyasonzwa kuti yakamira sei kuzonitumirawo nekumashandisa ndikaziona kuti aiwa ari right hanzi ndomanda ndiri kuwesta ngeti Julie namba ndanyorapo idzo cellphone number chichete navo pawhatsapp chat with them pawhatsapp 1 mukadzi ikanga hanzi a way to a man's heart is through the stomach. Kana une murume wako chibikira baba vambowanawo pane kungobika everyday mazemvura uchingoisa iyo inonzi karinga everyday vombowanawo kaisa zvimaspice munoziva kuti kune dzimwe nyama dzingadi vana karinga hanimaona dzichingoda maspice chaiwo kumarestaurant kwamene ndauya muchipaya tunodla kurestaurant kodhura hakuna zvinoshandira zvakabikwa ipo paya maspice waya ndoningangomwaiwa wakangosanganiswa kukuyakuya kuti ungwe uchikafu chepamusoro utonzi 1000.5 chakudhura kachikafu ukaenda kuocean basket nasoda kutenga maprawns avaya andi kaplata for aniko zvine kutangira pa800 rand kaplata kakadai kaplata maimwana kekuti kwenenge kane hozhwa 4 maprawns mangani maprawns ngani kari 4 futi and 2 rice kaportion kare kadidi kakadai so hanimona netuma chips netupas 800 rand 800 rand zvinhu zvacho zvakakwira zvokutodaro maimwana hanimona saka maspice aripo tora unokanga uga kumba kwako inda paYouTube inda una Andijoy uko uchinoona zvavanobika zvavo uchitora marecipe uchidzidzira kubika mazana hakuna munhu asingagoni kubika guys atinye kunyepirana mazana ukona usingagoni kubika unenge usingadi nevanhu vakaona nemachanel ekubika apa hobho kune vemasalad vana aniwe masalad tapuchi anoita zvidavado zvemasalad kukuyakuya unongonodzidzirawo zvimasalad uriko uchingonoona kuti haufa hanimona uchingonoona kuti haufa kumasalad kwete vanobika ivo vana ndijenona chizoti fish inobikwa so muraisi rodovirobikwa so ukaona chitiko yagoni kubika unenge utori hameno kuti unenge uda unotori nedhimoni ndoda tonamatigwa cheko umboiswa maoko umboshandigwa nokuti asingagoni kubika pana ukaenda chero kuYouTube uko vanongokwerera vachibika majelof rice aya tatodhiniwa nawo takungomabika mba ende anoda maspice vanofanira kubika majelof rice seni jelof rice ndinoida zvisingaiti hanimona ndichakudzidzisai one day jelof rice inobikwa sei inonaka maimwana asi indinowanza chili manje inoda vanogona chili hanimona oyama zvekudhiliva chitaura navo pawhatsapp uchinzwa kuti vanoti kudi hanimona saka maspice waidi vanenge achidiwa kauchiita na fried rice vaya uchiita muzvida Facebook ine zvose zvinaimwana ukaona usingagoni kucherewo mamakeup usimbe kusagona kudhrowa nokuti zvinozotinetsewo asi vanhu vari kungodzidzisa free of charge kudhrowa kumeso uko dhrowa yemakadai handimaona dhrowa yemakadai handimazviona saka handaitodzidzira because maspice uyu salad up with egg uyu anoita zvimasalad zvidavado zvemasalad naiwediwe ko zvitasingazvifungi nemake hanzi plata for 1 is 1225 SIS MELLY yaboti 1100 indakaguma iri pa800 iye zvino yapa 1225 hanimaona isto yatoti haiti 800 kwe yadhura imi kwanaimi Lucinda ode maspice autengesa kuNew Zealand my sister ode maspice autengesa kuNew Zealand right ndapedza nezve real premium spice moita momeka short ndida kuwa feedback kuti maorder guys maorder iside hustle weekend kana uri matumbe buda uchitengesa maspice aya ma friends ako andika uchiwanawo zvima 10 rand kana zvima 5 rand pamusoro haiuyi wakagara mumba 5 rand handitika right kana uchida madiki ndakudzenga kana uchida zvidiki zviripo unenge uchingoitawo zvidiki izvi kana uchida zvidiki zvingoripowo unenge uchingoitawo kwaimedza mati aiwa kana takuita zvebusiness atimedzi mati haunzi chingwa patebhuru maimwana mati haatounzi chingwa patebhuru tuti hanzi where can I order for UK sisilaina namba yandakapina iyo kana kuti munouya kwandiri ndokuita hookup nevana mubva maorder zvekuUK handimona mubva matotumirwa iko kuna vakanda vari kuno cherana kuvigirai ari kuno hanzi naCynthia mbuya moro iyi muzukuru anokuvigirai chera ari kuno anokuvigirai motaura nayo kuvigirai dishi renyu moto kanga fry vavari muvenye chirungu avanoda zvinonaka handimona as I love salad vari momo mukati momu right saka guys takupinda munyaya yedu yezuva ranhasi takudza guest wedu anditika guest uyu ari sensitive handimaona munhu anochema ndawana kuchemegwa saka mukaona atanga kuchema murege yacheme
and murege acheme because she went through a lot of things munigiri mukurarama kwake. Hanimaona mukaona ari kuchema muregei acheme. Asi ndati rambai Mai Bernard muri sei ndati nini rambai muri mu comment section kusvika kumapesisira ani muri kunzwa nekuti pane zvichaitika kune vacharamba vari pana pa comment section pane zvichaitika ani muri kuona right tapedza edu business spice ngatichipinda mune rimwe musazoseka musoro wangu wakatitowo zvawo bhinglish musazoseka musoro wangu animona wawa musoro tapinda mune zvimwe make sure makaronge guys mune mazororo mapolisi ereni mune mapolisi ere guys kuti mukafa nhasi mimi munoenda kumba sinokuwa kwa konde mazana chaiti konde munafa because kutaura kuti joina izororo zororo 89 rand pamwedzi pane kunotenga yo 1 plata yo 1 china notenga ngikiri yako inonzi inotenga zororo policy yezororo animaona uwane kurongeka kana uchinge wafa right a story for another time asirega itipinde pachi panyaya yedu yanhasi. Oh, okay, hanzi neve premium spices. Hanzi tine vane special yema bottle right now. Kuzimbabwe dollar. Vane special maimana 16 rand in SA. Vane regendi imagine ndikatora regendi tore linki. Inopine hapa linki. Dipine linki pai vanoda ku kupina hapa. All right, kandai link in comment section. Ndise link rein. Kandai link in comment section right ndipine link rein. Good, kana muna makarongeka. Kana muna God bless pumuran. Kana muna makarongeka God bless pumuran. Hello kola. Hello SIS MELLY. Muri sei. Ndiri bonda topanda pisa live kutroti isazonetsa pakutaura. Alright, aiwa pakanaka mningi wangu right tave pa live. Ndoda kuti uzvipe star rako reshow in case unoda akupane vanhu vasingadi kuti vazive kuti wakambosangana nezvinhu zvakaoma kudai mukati mopenyu wako bvisa uzvipe star kuzvipa wotsanangura kubva pakutanga kuti zviri kufamba sei. Alright, so zita rangu repano SIS MELLY ndichazvipa nhasi. Mombo nditi B. Alright, B. Okay. So SIS MELLY ndotanga nyaya yangu payakatangira kuitira kuti munzwe kuti ndakabva kupi kuti watanga ako tiripo mtanga. So inini SIS MELLY ndakashayikirwa namai vangu ndiri grade 2 ndobva ndachengetwa nababa tingori tunda ndiri mwana 1 uyewo mai vanguwo mumba mavo vakaberekwa vari 1 gogo vavo vakaberekwa vari 1 ndiri kutaura izvi kuitira kuti muzobatanidza zvandataura izvi kumberi makabereka muchingo wema 1 kumba kwenyu koko ndakangokurawo ndiri 1 ndichichengetwa nababa wangu svika ndapedza chikoro ndapedzawo chikoro ndaitawo vakomana but hapana relationship kwayaienda ndaiti ndikaita mukomana kazhinji anopedzira danana neshamwari yangu votoroorana kana kuti anomitisa zvichingoenda zvakadaro ndobva ndachitangawo kufambawo kuenda kumaprofita kuti ndinobetserwa kumasowe at one time ndakatombotendeuka kumasowe but problem yandaisangana nayo kwandaitendeuka kumasowe vana madzibaba kana kuti maprofita kana kuti varidzi vesangano they would end up vakundipfimba kuti tidanane. So nangwe ndikaita problem ndikada unobetserwa kumasowe ndaipesera ndakupfimbwa nemadzibaba kana kuti vanotondivakira munamato kuti ndivade. So at one time zvadaro ndakazoenda kuna vamwe madzimai ndobva vanditi mwanangu kuti problem yauri kuda kubatsirwa nayo zverelationship wokuti upinde mumba but ndiri kutoona kuti iwo wakavakirwa munamato nana madzibaba vakawanda kuti uvade. Saka nenda asi waivadana nawe waivadawe andina wandakabvira ndana wekupedzisira pandakazoona madzibaba vanga vatori single madzibaba evo vane sowe ravo vachitoshandawo vane makombi so ndanga ndakutoona kunge potential muna right sezvo ndandanzwa nekurasiswa ndopakakanzi namadzimai vayo it's not nyaya yekuti iwo wakuda kuti udanane nawo inyaya yemunamato wakaita sei wavakakuitira the moment yandakapuwa munamato wogeza namadzimai avo kakuvafarirawo kana ndakuita keke kakabva katoti wa asi
baba vaitouya kumba kwangu vaitondita ndangoti ndidarike ndichikuona vaigara kure asi vaitodhiraivha vouya kumba kwedu voti ndangoti ndidarike ndichikuona ndine munhu wandandichibetsera kuno so pandakaudzwa izvozvo ndakabva ndamira zvekuenda kumasowe asi vanhu vandaenda navo kumasowe SIS MELLY vaitobetserwa vachiyamuka but inini SIS MELLY handingazviti ndakanaka asi I don't know ukangosvika pasowe wakupimbwa ndobva ndaneta une chishavi chinonzi chimuwenzvawenzva chinohwezva varume so pane chimwe chishavi chinoita chinodhonza varume chidhimoni so chokuti varume vakangokona kudai chero wakashata vanongokuda ndinofunga kudaro ndasingatogozvizivi so ndagara ndobva ndachizoitawo imwe shamwari yangu aigara kuchitungwiza mba nditi inini handichaende kumasowe nekuti panext door pedu panogara vamwe gogo vanoita zvechivanhu but ndinotoona mapostori amunoti vanozikanwa veve vachiuya kuzobetserwa nagogo ivavo saka isusu pamba pedu hatichatomboendawo postori nokuti mapostori tinoona varipo vatonditi sisongwangu ane problem but vakabetserwa nagogo ivavo uye kumba kwedu timbovatraya so inini neeji yangu ndofunga ndandine 24 pandakaziva gogo ivavo ndobva ndatya ndikati nhau dzekung'anga ndinazandamboenda kung'anga handizvizive zvikanzikana ndinotoenda newe hautombopinde chima vanoitira zvinhu vanototaura newe muchitotaura nyaya vandatiorati mba ndaenda uchitungisa zimeri ndasvika kuye zvikanzi mwanangu ndiri kuona kuti wafamba ndinotombopinda mavaibetsera vakatogara neni mukicheni mavo vachitonwa tii vachiti avada kudzokera unobetsera vanhu zvikanzi ndiri kuona kuti wafamba ndikuti ndoda kukupa mushongo kuti ugeze nokuti ndiri kuona kumapostori kwawaienda wapuwa munamato munhu wese ari kuda kuti umude handiti so ndiri kuona zviri kukukanganisa even ukazoita mukomana hapana mukomana acharamba ainewe so ndoda kukupa mushongo yeunogeza uri kuda kuita zvekuti utsvagewo ushandewo here kana kuti uite zvemukomana urorwe ndikati ini ndanga ndafunga kuti ndiite sei ndishande nokuti ndanzwa nekurwadziswa zvikanzi arega ndikugadzirire wari pamushonga wakati unogeza unowana basa ndobva ndanogeza handina kana kumboita wiki ndopandakabva ndawana basa kuSouth Africa kuno kwandiri kwaine madhayaris utipowo nhamba iyoyo yambuya ivavo alright ndobva ndauya kuno kuSouth Africa ndauya kuno kumba ndatotanga kushanda kokwava vanondibhadharisa ndatozoshanda ndopandakazovabhadhara mari yavo ndauya kuno kunda kushanda mba ndangoudzwawo kunzi akunoku vakomana vekuno vemuSouth Africa vanokutambisa vokusiya so ndakabva ndazviudzwa kuti inini handichaite zvevakomana regai ndishande ndichengete baba wangu nokuti inini mama wangu vanga vakashaya so ndaigara nadhedhi so mari yangu ndaiti ndinotumira baba wangu ndivachengete mba ndatanga kushanda SIS MELLY so pamba pandaishanda ndaishanda basa remumba murume wepo ndio kuZimbabwe mukadzi ndio muno muSouth Africa vandatanga kushanda so bosi wangu murume wekuZimbabwe wane kabusiness kavaiitawo kekutengesa midziyo yemumba vane shamwari yavo yavaitengesa nayo so vaiti kana vauya pamba nemabrothers avo like mabrothers abosi wangu wotanga kunyeya munhu uyu wavari kuita nebusiness vachiti uyu munhu uyu mari dzake tinongoita hedu business but mari dzake ndedzemushonga anoenda nesu kubhawa unotibhadharira kupinda kubhawa kutitengera doro even kubhadharira vevasikana vamunenge muinavo but iye haadi kana musikana anogara paari uye anenge asinganwi doro anenge achitonwa kofi anototakura kaflask kake unoenda kubhawa so inini ndaiwanzoteerera vachitaura nyaya dzavo munhu ndasandamuona I was like kutori nevarume wokuti akaenda kubhawa haatombochivawo mahure haatogumwa nemahure hakuna munhu akadaro kana kune munhu akadaro inini ndiye hangu munhu wandingade kudanana naye so akazochiuya pamba nabosi wangu mota dzaaifamba nadzo SIS MELLY imota unovhunduka ndainzwa ane mari anogara kunhu kwakanaka zvokuti varungu vangu vaiti kana vachidoita function vanoenda kunoitira kumba kwake even though varungu vangu vane like right but yake yanga iri pamusoro ndobva auya pamba first time SIS MELLY pandakamuona munhu aityisa kunge
kune zvinotaurwa zviyo zvokunzi pane vanhu vakatemererwa zvemishonga yeshumba yekuti vanotyisa kwavatarisa. Ndozvaanga ari. Choti pandakamutarisa aityisa zvokuti ungosingakwanisi kuramba wakamutarisa maziso. Ndakutongoti makadii zvikanzi tiri right. Angaro kunyika ipi? Angari kuZimbabwe. Akangonditarisa ka1 ndobva atofamba mbva vaenda kulounge mbva tangotora nyaya. Mbva ndanzi ndiva bosi wangu nemabrothers avo vaida doro. Mbva ndatonzi unza maglass. Iye ndobva ndanzi ndimugadzirire tea. Ndopa akati inini handinwe tea inogadzirwa nemukadzi nevanhu vechikadzi ndogadzira tea yangu ndega. So bosi wangu mukadzi ndobva wangoti boila mvura woisa coffee neshuga mukitchen then vagadzire coffee yavo. Ndobva ndaboila mvura mbauya mukitchen manandi so ndakabva ndanomira kukona kwakaperera kitchen kudhuze nekitchen initi kuitira ndisaswedere kwanga. Mbva agadzira tea coffee yake ndobva angosumudza musoro ndobva ndoona ndakamutarisa zvikanzi hausi kutya kunditarisa. Ndikati andinoti aiwa sisimeli ndakati zvikanzi alright. Mbva tora coffee yake mbva adzokera mbva anogara pasi. Sisimeli I know zvinogona kusaunza even kumadiaries vari kundinzwa kuti vanogona kungoti avasisa vanopera. Sisimeli ndakamuda time iyoyo ndikati munhu ndamukomana ndamuda uyo even the chance yekuti ndidanane naye andoda kudanana naye not because mishonga nauye mari yake ndandisingade mari yake but kufunga kuti no hatambisi vanhu vechisikana haatombo izvozvo ane that respect so ndakamuda sisimeli but ndobva ndaona nezvandanga ndiri kuti ndiri kushanda mumba ndandisiri type yake ndobva aenda ndobva ndaona pasina kana away yekuti ndinozokwanisa kutaura naye nokuti aingouya pamwe achiyozokolekta mari kuna bosi wangu kana kuti vanouya vongoita madrinks obva aenda iye anenge achinwa coffee then mabhosi angu ndo vaiita hangout naye every weekend nokuti aiendesa vanhu kunzvimbo dzakanaka. Sisimeli mbva ndazosiyirwa mari nabhosi zvikanzi pane zvinhu zvakatengwa kushop so ndichachinja zita Sisimeli nokuti pane vanhu saka uda kwapa bhosi rimwe zita vape hako chiro kati vadehwa regai nditoti vadehwa so vadehwa zvikanzi vadehwa vachazotora mari yandakusiyirai kuzovapa in alright. Kwandiri Sisimeli it was a chance munhu wandandada. Sisimeli ndakamhanya kunogeza kwakubvisa handipfeka hangu uniform pabasa rangu ndendakapfeka hembe kwakubvisa hembe dzandandakapfeka kwakutopfeka kadresi kwakuzokama kamusoro kadresi kadokodokwe wakapfeka dresi katokotoko munhu asingade zvisina basa wandainzwa nzi hadi zvisina basa ndakatopfeka kashoti Sisimeli kakasvika mumabvi ndakatobvisa ndikapfeka dresi rakadarika mumabvi ndikati zvega akaza hadi munhu hadi zvinhu zvisina basa ndobva auya so paakauya akauya necousin brother yake ndiye akadzika mba ndatoti pindai ndobva aramba akanditarisa zvikanzi newe mwanewe uri kutoramba wakanditarisa ndikati so cousin brother yake akabva atanga kuseka zvikanzi iyo ndobva adzika ndobva apinda zvikanzi ndokumbirawo ndibhoilisire mvura ndoda kufila flaski yangu handisvikwanisa kudzokera kumba mba ndamubhoilisira mvura ndobva anditarisa zvikanzi sei usingandityi ndikati handikutye inini because inini ndinobva kulaini revanhu vanoroya. Sisimeli handina kana mushonga wandaiziva wekuti ndinoti unoroya munhu ndasingazive ende zvandakataura ipapa handizvo ndakazviwana kopi zvikanzi manje inini ndinoroya kukudarika ndikati you be amazed kuti inini nditori neuroyi unokudarika iwewe kwandinobva inini kuna vanhu vanoreya zvisingaite zvikanzi kuti unobva kumusha kune n'anga here ndikati tete vangu ing'anga so pandakati tete vangu ing'anga I was referring kuna gogo vaivai nokuti gogo vai ndakangoramba ndichitaura navo vakutonge hama yangu ndobva atoseka pandamupa kofi ndobva wanditi ndipe sorry Sisimeli and go back to the room ndobva anditi ndipe nhamba dzako hold on manini pane musikadzi ari mucomment section anguri abvira unyora kuti vedu wendokumbira mundibhadhara repolisi zvakaporesa unombobhadhara mari kona iwe unobhadhara mari polisi yako
unobhadhira mari police yako anguri wanyora nanchimboignora comment yako, but I think kwauri it's a necessity because hauna kukumbira mari yekutenga keke, uri kukumbira mari yepolice. How much is your police? Imari kana iri iyo yema 89 rand ndokutumira 100 rand yacho ubhadhara. Taura kokoni. So ndobva ndichindipe namba dzako, mba ndampa namba dzangu ndobva aenda. Smelly ndofunga akaita 3 months asina kumbotsika pamba pemurungu wangu, asina kana kumbondifonera. Asi musi wacho mataura uyu makatombonyengana. Atina mangovhundisirana chete pauroi apa. Mangovhundisirana pauroi. Takangotora nyaya yeuroi ndobva anditi ndipe namba dzako ndobva atoenda. So inini I was thinking kuti womanheru atandifonera Smelly ndaita ndichazotifonika ringa ndai hanya ndichifungidzira kuti but ndakagara 3 months asina kumbofona zvokuti mabhosi wangu paiuya nemabrothers ake ndaigara ndabhoila mvura Smelly ndichiti pamwe achauya kuti ndobva azouya kuzogadzira coffee kukitchen noti ndo kwandinenge ndiri, but haana kuuya. Then after 3 months ndobva azouya bosi wangu wanga aenda kubasa, mabosi angu ese wangu aenda kubasa. So ndaisara nikamwana 1 pamba ndobva auya ndinzi kugeti intakomearira mba ndabuda ndakatopfeka ruku night dress nezigauni Smelly ndikuita kunge munhu anopenga. Dzanga dzatova kuma 10-11 ndobva ndaenda kugeti achinditi anga asingaseke Smelly munhu yekuti anga asingatoseki. Kubva pandakatanga kumuona even ndichinzwa nyaya dzake anga ari munhu asingaseki. Akangoti achinditi zvikanzi naiwa ushure. Ndikati why? Zvikanzi kunge munhu anopenga. Zvikanzi buda kunze kwegedhi handisi kupinda, pamba penyu pane makamera, handisida kuti bosi wako vazoziva kuti ndabhoya panapa. Ndobva ndabuda. So inini ndakatangotaura naye ndakamira panze. Ndobva anditi hausi kutotya kuzembera motikari yangu ko kana ndiri kufamba nemwana wangu mumota. Ndobva ndamuti mwana rudzi. Zvikanzi andiwo wakati unoroya ko kana ndiri kufamba nenyoka yangu mumota. Ndikati handiudzirawo nyoka yako kuti ndodongotaurawo nemuridzi waye then ndobva ndadzokera hangu mubasa rangu. Zvikanzi sakapinda. Ndobva ndapinda mumota Smelly but atotaura nyaya achinditi so wakabva kuZimbabwe rini nekungondibvunza kuti zvekumusha kwedu. Ndobva nditi ndichazokona mangwana ndakwenda. Ndobva ndatodzika atinombotaura zvekudanana mba ndadzokera mumba. The following day mba auya so mba nditi ndigadzirirawo coffee. Ndobva ndamugadzirira coffee mba ndamupa. So ndakamubata ruoko but not ndichida by mistake. Ndobva anditi usandibati mba ndaramba ndakamubata. I don't even know kuti ndakazvitireba ndakaramba ndakamubata. Zvikanzi andibatwe nemukadzi. Okay. Ndikati what do you mean kuti andibatwe nemukadzi? Aubatwe nemukadzi. Zvikanzi ngwane ndakakudza wani kuti ndine vana vangu. So pandandakamubata akabatora ruoko rwake mba ndibata. Zvikanzi kwayobi wakandinyepera kewe kuti uri muroi, hauna kana uroi uri pauri. You are clean shame, hapana kana zvinozikanwa. Akatonditi hapana kana zvinozikanwa apa. Ndobva anditi hauna kana chauinacho iwe. Like akashokeka ndobva haana kutozombonwa coffee Smelly mba asumuka mba amira. So inini ndakutonge ndauda kuchema. Ndakufungotora ichi I was thinking kuti munhu itakuwa padhuze nekudanana ko why. Ndobva akanditi unoona iwe uri kuda relationship, uda munhu kudanana naye, uri kuda munhu anokuroora. Inini zvinhu izvozvo handikwanisi kuita newe, handikwanisi kukupa zvinhu izvozvo. I can't give you relationship yauri kuda, handikwanisi kukupa marriage yaunotarisira kana uchidanana nemunhu. Ndikati why? Zvikanzi nekuda kwezvinhu zvandinazvo is something chekuti handikwanisi kuzvichinja. Saka paakapoka kubikira coffee apa mikwadzi nakangansika because akambotika paya handibikirwi coffee ndobika ndega. I don't know ipapo Smelly but coffee iyoyo haana kutoinwa. Okay. Paakandibata ruoko rwangu ndopaakanditi apa hapana kana zvinozikanwa ndobva atosumuka mba amira. Anga kutaura neni akamira. Zvikanzi I have to go. I can't do this to you. You are too innocent. Ndobva ndamuti hazvina basa. Zvikanzi what do you mean kana uchita hazvina basa? Ndikati whatever zvauinazvo ndezvako hazvisi zvangu. Ndiri kuda iwewe handisi kuda zvinhu zvauinazvo. Zvikanzi I have to go, I will call you. So akabva abuda ndobva aenda. Smelly ndakachema musi wacho handitoziva kuti ndaichemei. Mbabuda mba aenda.
manheru akumanheru. So ndaimufunga ndichifunga the whole thing zvanga zvaitika nomborara dzakumaraundi 2 ndobva papinda ko pandadaira sei wakamuka ndikati hapana zvikanzi ucheme ndikati handisi uchema zvikanzi usachema ndobva nditi buda panze like enda tikamira mulaunji medu ukavhura windo unoona panze kunze kwegedhi zvikanzi buda panze enda mulaunji uvhure windo utarise panze mba ndabuda mulaunji ndobva ndatarisa panze mba ndaona mota yakapaka pagedhi ndobva ndati ndiwori pagedhi zvikanzi ndini but usabudi ndobva nditi pukuta musodzi SIS MELLY munhu ndiri kuita call naye voice call handisi kuita naye video call haasi kundiona zvikanzi pukuta musodzi zvikanzi uchaita off rini ndikati uchaita off next weekend zvikanzi unoita madays mangani ndikati unoita Saturday neSunday but kazhinji kacho inini handina hama kunoku so ndinoenda Saturday ndoendawo kumo kunotenga zvinhu zvanenge ndinotengwa Sunday ndonorukwa then ndobva ndadzoka kumba zvikanzi alright ndoya ndichikutora musi weSaturday but handifarire munhu anondifonera and handifarire munhu wekuti it's a must kuti makuseni ndofanira kuti wamuka sei waswera sei. I can't give you that type of relationship. Taura chokwadi SIS MELLY ndakabvumirana naye ndikati you know what kwandiri it's okay zvikanzi but inini handizokwanisa kuroora ndikati it's okay. Saka waide hapa naye musikana waide hapa haurogwi haufoni ndaida iye mupfungwa dzangu ndaizvitika ndichazozvichinja alright kana takufanana ndichinja ndazorara mangwana makuseni so mabhosi angu aita time yekuti vaimutaura mbwa changotaura chinzi whatever mishonga yainayo mhiko dzake haafaniri kurara manheru because haatorare manheru the whole night anenge akamuka anozorara makuseni pakunochena ndo paanorara so ndobva ndazoti ini ndichamubvunza so ndakaudza imwe shamwari yangu iri kuZimbabwe mba ndamudza nyaya yemunyemba nditi nhaiwe why uri kuda munhu akadaro ko akakuchekeresa iwewo akakuraya iwe personally uri kutoziva kuti munhu uyu ane zvainazvo but ko akakuraya ndikati nini handisi kumboda mari yake handisi kuda mishonga yake ndiri kuda iyi ingova nevamwe vanhu vanotodawo satani saka inini ndiri kuda iyi pamwe ndichaitoti atendeuki shamwari yangu bva ngoti kana wakuzoenda ikoko at least kuudza someone of which SIS MELLY ndasina munhu wokuudza ndasingada kuti varungu vangu vazvizive vane chechi yavanopinde kuti zvinhu zvakadaro hazvitotenderwi so vaendawo neni kuchechi kwavo asina iwo vachiitawo business hazvitendegwi asi vachiitawo business nemunhu wavanoti akaromba exactly ndo zvavaita ende vaidya mari yake SIS MELLY vaidya mari yake vakadaita mapacha aivasponsor everything Saturday yakwana mba ndati kune murungu wangu ndine hama yangu iri kunoku kupi kuDurban mwana wani wangu so ndiwandodota sei wandoda kunoona but anogara kuri so distance yandakatora it was almost 2 hours kubva kwatanga tiri pandati saka ndichanorara ikoko ndozodzoka musi weSunday manheru zvikanzi since iri off day yako enda ako pandageza pandarongedza matoothbrush chichimubhegi ndakuda kutobuda ndopakandisendera message zvikanzi paunobuda uchienda kuoff unobuda nebhegi rakaita sei ndikangoti nekanomo bhegi kadiki ndozodzoka ndakatakura maplastic zvikanzi siya everything ngobuda nekabhegi kako the way aunobuda mba ndaturunura tunhu twese mba ndadzosera mba ndabuda nekabhegi kangu kahandbag kadiki kanongokwana foni newallet akaenda simeti ndasiruzwa kuti ndiri kuenda kumba kwake here kana kuti ndiri kuenda kupi so ndakaita upa vanondimirira pane chonge pamo ndobva azonditora ipapo ndobva taenda umba kwake tasvika umba kwake so pamba pake kunouya vanhu vaiva vanocleana anogara ega SIS MELLY ine downstairs pane upstairs zimba zihombe but anogara ari one vanhu vanocleana kuye uzocleanwa nevakadzi anohaya vamakambani aya anoita zvekucleana vai but panouya varume chete ndo vanouya uzocleana then chikafu chake anobika ega tasvika chimbomira hai guys muri kupinda nyaya yako hamunawo here magoosebumps guys hamunawo here magoosebumps ini kana kuti ndiri kutofunga zvemberi kuti munhu akanopinda papi kunge movie guys hamunawo magoosebumps
timbomira timbotakatagadzikana usati waenda panenge pane juice pamberi apo ichi guys ichi ya indira mberi. So Simeli tasvika kumba svikanzi ndobva nditi we need to talk bataenda batanogara panze like patori nepool nemachairs batanogara panze svikanzi unoona kuti chii ndakambenge ndakaroora mukadzi kuZimbabwe bataita vana 3 takazonesana nemukadzi ndobva ndasiyana nemukadzi kuZimbabwe ndobva ndauya kunoku pandakauyawo kunoku ndakasvikawo ndikasangana neshamwari shamwariwo mbva dzandiintroducewo kukabusiness kandakabva ndajoina ndokuita kwandakaita mari then inini handinozombopira ndaita mukadzi wandakagara naye kana kuti mukadzi wandakaita munhu wandaidanana naye rinori ragore rechi3 ndaane mari so ndakapedzisira kurara nemukadzi 3 years ago handisati ndamborara nemukadzi kubva ipapo ndobva ndamuti ngwani unoenda out nemabhosi angu vanenge vachitaura kuti kune vasikana vakanaka chisvikanzi aipei vanenge vachida kutorara nevasikana mabhosi ako ndinovabhadharira vorara nevasikana ndovatengera doro rinodhurara vanoda ndinovabhadharira mahotels but inini handiite zvinhu izvozvo handiite ndopakanditi handinoda kukunyepera pandaitaura newe pepe aino kuti wakandinyepera pawakandiudza nezveuroyi hauna chauinacho but ndoda kukuudza chokwadi ini ndine zvinhu zvangu zvandinazvo aiva rifeya ipapo achiti vana vangu noti vari kuZimbabwe but vana kureva zvinhu zvaainazvo ndobva ndatomuti vana vako saka vanogara kupi chikanzi panapo vatori nerumu yavo yavanogara but iwewe asati ataura zvikanzi so inini vana vangu havauye kunoku its like kunge ndakakata maties nefamily yangu yekuZimbabwe chandinoita ndinotumira mari yekuti vaende kuchikoro mamwe vanotorarama life iri bhoma mamwe vakatoroorwa nemumwe murume but vana vangu ndochengeta but havauye kunoku so ndangoti ugare wazvisiva ndakomuti alright it's okay Sisi Melly I know patiri sofa munhu wese anogona kubvunza kuti zvivindi zvako zvanga zviri chokwadi ndomubvunzo watangwa tingove nawo tose papa kuti une zvivindi zvakakura sei iwe Sisi Melly ndaida munhu wangu ndaimuda in a way yekuti ndaiti ndikamutarisa vanhu vaiona kutya Sisi Melly but ndaiona that sadness kuti ari ega munhu wese ari around him ari kuda something kwaari it's whether ari kumusekerera kuti aitirwe business it's whether ari kumusekerera because ada kuyozotora mota so ndaiona kuti ari ega then ndapinda mumba ndobva nditi you need to bath ndokara pai zvikanzi mina ndikuratidza imba yangu kuti yakaita semba tatanga kutenderera imba mba ndaratidzwa marooms mba tasvika pane room 1 yange yakaiswa yakakiwa nditi but pakaiswa like burglar munoichichi window ndo mabagla aniswa screen door panze but ranga rakaiswa mumba ndobva mbabvisa loko mbavhura mbazokinura zvikanzi I just want you to see this mbavhura door mbabadza light mamuri empty Sisi Melly mamuri empty iwe uchititevererawo kuda kunoona ndakatodongorera ndiri kumashure kwake ndakatomubata ruoko nchidongorera paakandiratidza kozi ndakamubvunza ndikatomuti murumu mawai wakaisa dhoo wakamuvhara zvikanzi mbira ndikuvhurire ndobva avhura Sisi Melly mamuri empty musina kana chinhu kana but hamuna windo ndobva avhara vandatingowana hamuna chinhu zvikanzi ndo mune vana vangu haukwanise kuvaona ndobva tadzika bataenda downstairs ndobva avhurira mvura mutapu avhurira mvura mutapu ndopakanitarisa zvikanzi sorry Sisi Melly zvikanzi musi wandakatanga kukuona first day ndakakuda but ndakazviudza kuti handifane kudanana nemwana wangu so anga ane 38 years Sisi Melly inini ndine 26 ndauda kutoenda 26 ndobva anditichi
zvikanzi pese pandaitaura newe ndaida kukudza zvinhu sezvazviri kuti wobva wasiya wotya wobva wasiya but hauna kusiya. Ndobva nditi handechi tinogeza. Ndobva nditi wakamborara nemukomana. Ndikati ndakamborara nemukomana. Vangani mba ndataura vakomana ndandakadana nawo mba ndataura zvikanzi alright. Mba anovhurira mvura mutapu zvikanzi ate tinogeza. Ndoda kugezesa. Ndobva avhura mvura yeye. Ndobva mira mba abudisa mvura yese zvikanzi andonondibetsera kutora mukaka mufiriji. Mba tanotora mukaka mufiriji. Mukaka fresh milk. Ndobva tatanga kudhudhudzira mutapu. SIS MELLY nemukaka. Ndobva ndati mukaka ndewei zvikanzi I'm doing this because I love you. Denda ndisingakudori mumwe munhu ndachiri kumboita this. Ndobva tatora mukaka tigoenda murumu mune chikafu mpandi tigotanga kuturunorana nemukaka tichinodhudhudzira mubhazi. Tabu yakaita kusvika muhafu SIS MELLY. Asi mbava chemanga mine hafu imba yakazara mukaka. Anga nemukaka hopo. Vana vake vaidya mukaka iyoyo I think so. Muchinja chakatomanda mukaka kudarika zvinhu zvese. Ndobva atora mazai asina umapwanya mba amanyika mvura. Ndobva nditi bvisa hembe upinde mvura. Ndobva ndapinde mukaka. Ndobva ndabvisa hembe mba ndapinda mukaka. Mba atanga kundigezesa ndirimo mba ndabuda. Ndobva nditi usapukuti. Ndobva taenda kubedroom kwake. Anga ane bedroom yakanaka SIS MELLY but pasi anga ane rukukwi. I don't know kuti vamwe vanoruti rupasa. Ndoromba ruri pafloor. Vanhu kazhinji ati mabedroom akanaka vanogonoisa kakapeti kachi make mamune rukukwi. Ndobva ndandakamonera tauro. Ndobva nditi iwo you can sleep pabed. Inini andirare pamubhedha. I hope you understand. Ndangomuti okay. Zvikanzi another thing andirare manheru. But I know kuti yo wane time uchishanda so off day yako you must rest. So unokwanisa kurara. Inini msange ndakagara. So kwandiri it was like why would I sleep? Ndozorara ndoswera Sunday ndakarara. Ndega ndigare naye but ndanomuti ngatione movie. Zvikanzi mira ndikubikira. Mukadzi wangu aindibikira udhara from there asati ndambobikira munhu wechikadzi SIS MELLY ndakabikirwa chikafu chakanaka ndakagara tichitamba ukadodla moyo wakasununguka. Ndikatodya SIS MELLY ndakadya chikafu chikatodzika ndikaguta. Tapedza kudya mba tatotanga kuona Netflix kuona mamovie kusvika kwachena kuti SIS MELLY atova makuseni atina kana kurara. Makuseni kuma past 6 ndobva anditi unogona kunogeza mushawa kusvika kuti urare refresh mba ndanogeza mushawa miri wangu wainama zvimukaka zvezvi mba ndanogeza mushawa atina kurara. Mazai akasara mwanga asina kupwanya paya makaisepi anopwanyika akatomabudisa ndobvaso nomakanda mugini zvikanzi hazvinana basa mba ndatomuti wazviitire zvikanzi I did this because I love you. Ndobva ndatogeza mushawa ndobva ndatoenda mubedroom bedroom akanga ane mamwe mabedrooms mba ndatonopinda magubezo mba ndati flat SIS MELLY iyo mbaenda parupasa rwake nepilo yake negumbeze rake mbarara ini mba ndarara pamubhedha. Ndakatozomuka kuma2 akunditi unofira kuhope nenzara mukatidya lafuti ndine kwandodaenda newe mba ndatomuti unoenda neni kupi handana hembe dzekuchinja zvikanzi ndanhingirikina ndatuma cousin brother yangu kuti akutsvagire hembe dzekupfeka dzekwatoda kuenda. Zvikanzi unoisa makeup here ngasingaise makeup zvikanzi tinodarika nekune munhu anokuisa makeup pataenda kuSIS MELLY mba ndatoendeswa kukarestaurant kakanaka mba tanodya from there. Ndobva nditi kuti ndinokusiya kumba bhosi wako anozoziva kuti wanga waineni so ndokuitira upa woenda kumba. Ndobva ndadzoka kumba handina kurara naye ipapo SIS MELLY. Ndadzoka kumba mba ndatokontinya kushanda pabasa. SIS MELLY I was in love in a way yokuti pamwe vanhu vanogona kutadza kuzvinzwisisa but inini rudo rwangu naye tainzwanana ndaiziva pai zvaanokwanisa kuita like the way anokwanisa kuda munhu but anga asingaseke asingaite sei ndaimunzwisisa. Ndadzoka kumba ndakushanda ndobva auya kumba so aiwanzouya vanhu vepamba vasipo ndopandakarara naye first time.
vatashandisa protection kumba kwedu kumba kwemurungu vatashandisa protection ndobva adzokera kumba mbaramba achidzoka iye angave munhu angatove ne3 asina mbarana nemukadzi saka pakatoitika chimwe chinhu ipapo sisimeli alright nyaya yanhasi haisi yokuti akagonera kana utirege ndokubasiya mbaramba achidzoka ndobva ndaita off atopera mwedzi tongoti pamba nemonth noti ndinoita off kupera kwemwedzi mba ndaita off again ndobva ndichi no tiri kutravela tiri kuenda kuThe other city like kubva kuno kwatiri Durban kana tiri kuenda kune imwe nzvimbo ini ndatobva kumba nekabhegi kangu same ndikataa kune bosi wangu ndiri kudzokera kumba kwecousin yangu iyeyi ndokwandiri kuenda off but this time ndokumbirawo off yekuti ndinoenda Friday manheru ndosodzoka Sunday zvikanzi it's okay mba ndabva pamba Friday ndobva tatanga kudrive ndobva taenda kuThe other city kukankarika getaway kind of kwanga kanaka simeli kuri hotel ndobva ndatomuti tiri kuenda nemota yako here zvikanzi kuenda nemota yangu ndobva ndamuti ko vana vako zvikanzi vana vangu havakwanisi kukuona futi vana vangu ivo havana nabasa newe hauna kana zvaunova affect hauna kana zvaunovakanganisa so tiritakura mwana wani anenge ari mubhuti ndobva ndangomuti okay ndobva tapinda mumota takatodriva simeli ini kana kumbocheuka kuti kubhuti kwandanzi kuneya handina sisimeli kumbokutarisa ndakazviudza kuti izvo zvazvineineni vana vake ndevake even ndiri kumba tasingataure masikati ndaitaura naye manheru then inini kana ndakurara ndozvoti anenge akamuka anenge asinorara so ndikapererwa nehope ndaimumudza dzimwe alright sisimeli chinonyanyotyisa pazvinhu zvese izvi ndeiti ndikamufunga asinondifonera ndikamufunga ari manheru aibva andifonera ndikangomufunga so aibva andifonera so taitaura manheru only chaenda kuyo kukavhakation kaya ndopandakazomubvunza ndikati so zvinhu zvako zvinofamba sei zvikanzi handikwanise kuita mukadzi then vasikana ndinokwanisa kuvapa mari yangu like vasikana ndenge ndichibhadhara veve yekuti vadanane neshamwari dzandinenge ndinadzo but inini ndine zvandinowana pavanoshandisa mari yangu so the thing is inini pandakadanana naye sisimeli handinombobvira ndashandisa mari yake like kutora mari yake kushandisa mari yake handinombobvira ndashandisa mari yake then ndobva azonditi tinofanira enda unotestwa ande tinotestwa vataenda unotestwa mbandudzo kuti esinomudanana neni haufaniri kudanana nemumwe munhu vataenda unotestwa sema-HIV zvese kuti ndine zvirwere zvepabondere everything but abuda tese tiri clean zvikanzi haufaniri kudanana nemumwe munhu kozi ukadanana nemumwe munhu ndinozviziva haufaniri kudanana nemumwe munhu vadakutora ichi so takadanana simeri mbva pafa mumwe munhu wekuzimbabwe handisiri kuzotaura nezita so munhu yanga ane mbiri vanga vari magood friends zvokuti pese munhu yeye aibva kuzimbabwe paaiuya kuSouth Africa aienda kumba kwake vanga vari mabest vakaromba vose ndinobvumirana nemi pako simeli vanga vakaromba vese zvokuti pamusi hanzi mamone pisimeli inini story ndoiziva akandiudza kudhara story ishi but musi wakandiudza handina mwenyu pay attention senge zvandiri kuita iko zvinezvi pekutanga uzvishuwa paita pakandiudza nyaya yachichema ndaingoti firimu ndatanga munombondiudza ukadzimwe nemadhari zikuseriku saka ndaingoti haya ari kubika beans saka pakaramba chingouya achitaura nyaya achingove constant nenyaya yake ndopata nyaya iyi ndeichokwadi ndopatakazoyangoteerera nyaya iyi achiti sisimeli muri kudiginwa ndinotoudzawo vamwe ndopata kuziva kuti nyaya yake ndeichokwadi mwana ushu enderera kumberi so pakafa shamwari yake iyoyo angarumba kwedu makuseni sisimeli akadzika mota akapfugama murodi akatanga kuchema aino munhu kana afirwa neshamwari yake pane kurwadziwa kuchema kwatinonzwisisa but muchemero waakaita ndikati why zvikanzi I have to go ndobva atoplaya mbaenda kuzimbabwe zvikanzi handikwanisi kutaura newe ndiri kuzimbabwe zvikanzi ndadzoka pandamumirira kusvika adzoka so patakabva kunoitwa matest ndopakaitika incident yeshamwari yake yakashaya mbatagara adzoka batakontinya kudanana simeli so taita zvezvoti manheru ndaitotaura naye ndopanda muti uri kuitei so zvanzi ndiri kumbopa vana vangu chikafu woti
so nenditori pakuko kana uri mukaka waanenge achidira kana chiri chikafu I don't know chikafu rudzi but nendichitondwa something chichitoita noise obva ndichi ndapedza vakudya ndotomunzwa chiloka door so ndaipa ndazoti is that door ratakavhura rere so every off yangu yese pandakatanga kudanana naye ndokwandaienda ndobva tazotanga kuita tisina protection ndobva taita tisina protection hapanaita week ndobva auya kumba kwandaishanda mbasvambagara pandamuti ko wai wauya uri so like airadzotanga chichema zvikanzi mbapfugama zvikanzi dei I don't want you to die ndikati wai uri kutaura nawe kuti ndinofa and so on zvikanzi une nhumbu ndobva ndatomuseka ndikati handina nhumbu ini ndakabva kuperiod manje zvikanzi une nhumbu iwe hausuziziva but une nhumbu ndikatoti uri kuita mafanizi handina nhumbu inini zvikanzi une nhumbu batanga kuchema zvikanzi handikwanisi kukuluza iwewe ndoluza mwana but mwana no matter what achafa patime yacho handinombozviita serious paitaura ndakazviudza kuti no handina nhumbu ndakabva period mai manje takangoita sex ka1 that was last week so munhu anondudza kuti ndine nhumbu now nhumbu yacho yange yabata nguvai ndobva aenda akachema musi uyo bva ndasara ndakagara week ndanga ya second week third week mba ndatenga pregnant test ndeyabuda ichiti handina nhumbu ndobva pesa paaiuya but taisarare tese ndobva ndazomufonera ndikati handina chinhumbu ndakatenga pregnant test kanzi unayo shuwa smell ndakachitanga kurutsa ndakuita kumazama akurwadza ndatochinja zvinhu zvandaidya ndichadya chikafu chandaidya ndakudya ndayamba kudasadza nematemba chete ndobva auya kumba mba ndamuti you know what you were right akazoti ndine nhumbu sisimeli papregnant test pasiri kuratidza kuti ndine nhumbu mba ndamuzoti you were right I'm pregnant zvikanzi you can't keep the baby you are going to die ndikati zviri nane you know what I know iwewe ndinozoti une zvinhu zvako but inini mwana wangu I'm going to keep my baby and I'm going to love this baby the way yandinokuda iwewe you can go woenda wosiyana neni but I'll take care of my baby zvikanzi no una dede wako hauna namasisters hauna naamai how are you going to take care of a baby even though ndikakusiya mwana uyu haararami simeli ndakazvishingisa ndikazviudza kuti no mwana wangu ndochengeta mwana wangu ndinomuchengeta ngaaende iye zvinhu zvake ngazvi I still remember musi wacho ndakachema simeli ndikamuudza kuti iwe wagadzirisana nezvinhu zvako kwete kuti zvidye mwana wangu I'm going to keep my baby inini kumba kwedu mama wangu ari 1 ini ndiri 1 gogo wangu i1 ko kana ari iye mwana chete wandichaita muupenyu wangu zvikanzi no matter what chero zvauchaita this baby is going to die ende newo wacho unogona kufa ndobva ndasara so ndasara ndandakuronga chiti kamari kandinotambira ndinoseva mari ndounganza mari ebhasi ndodzokera kuzimbabwe kweiye angaende ndonogara akaenda kumba remember ndiri pabasa alright matorambana kwakutorambana here okay tinorambana ndiri pabasa ndobva ndaita off ndobva ndaenda umba kwake ndatora ubva nenda kwake ndasvika smeli pandakaita nhumbu I didn't know akaita time akamira kuuya kumba kwandaishanda ndobva ndaenda pandakaita off mba ndasvika ane ronda pamusoro petsoka apa panotsika anga ane ronda smeli zironda so inini I thought kuti achauye kumba because ndane nhumbu because ari kutya kuti ndinofa nemwana anga asingakwanisi kufamba anga asingakwanisi kufamba anga asingakwanisi kuenda anyway anga asiri kutya mandasvika zvikanzi you can be here ndine zvinhu zvandokwanisa kuprotecta but this I can't protect you you need to go handisi kutenda unobvisa nhumbu but whatever way mwana ari kufa ndanamuudza kuti
Take your time. unosara uchigadzirisa zvinhu zvako ndisiende ndozimbabwe nemwana wangu. I will take care of my baby ndakuzimbabwe. Handisoda mari yako, handisi kuda anything. I will just go back home. Pandadzokera kubasa simeri ndakatosiya parodha pandatora mvura nesalt pandamukilina pandabika zvikanzi ndibikire porridge pandabika porridge vadya pandadzokera kumba ndaurara ikoko ndakadzokera kumba basa ndasvika kubasa zvikanzi nemurungu wangu achii ndikati mudumbu wangu muri kurwadza muri tonge muri kumonya muri kusunga so mudumbu wangu muri kurwadza murungu wangu batondita musemandi kuenda kukiriniki so ndandakaronga kuti pandozokwana mandi ndongomuti andapora ndaraiti simeli the following day pandatanga kubleeda ndanda kupinda munhu yange yakupinda mu3 months ndatanga kubleeda namufoni ndakamufonera nodaira pandasenda message anopindura pandaenda kukliniki ndakazenda kukliniki musi wemandi ndaenda kukliniki makliniki ekuno kumakliniki anoenda vanhu kusingabhadhariswi time yandakapedza ndiri mulaini indaingoti kungori kubleeda ndakatopfeka mapepi ndakanotenga mapedzi maomba ndaenda kukliniki ndasvika ndobwanditarisa zvikanzi no waita miscarriage. Miscarriage. Zvikanzi pawakatanga kubleeda ndopawafanonge wakawira kuchipatara not kuti umire kuti unorara wozouya the following day then woswera. I didn't know kuti nhumbu inoita sei iri kubva. Saka ndinofanira kuenda kuhospital ndapuwa tsamba yokuti ndiende kuhospital. So ndaifanira kuti ndadzokera kumba nekuti zvasingaita kuti ndingoti ndakuenda kuhospital murungu wangu usina kumudza. Nesi yabva ndibvunza kuti chimba ndatsanangura anotsanangura zvekuti munhu uyu ane zvinhu zvake so ndakangotsanangura kuti munhu kuti nhumbu haasi kuda nhumbu ari kwangu handikwanise kuvaudza nezvenhumbu ndobva anditi enda kopi sorry pay 1 minute. Sorry. All right. Now take your time. Ndakauza neswera ndikati varungu vangu handikwanise kunovatsanangurira kuti ndaita chinhu ndabva nhumbu hazviite basa rangu rinobva rapera. Unonoti chinhu ichi ndaunoudza varungu vako kuti mudumbu mangu mema muchirwadza ndanzi ndine makidney stones. Obva waudzwa kuti ndatopuwa tsamba ndanzi ndiite sei ndiende kuhospital. Nesu aibva andipa nhamba dzavamwe sister pangu ari kuhospital kwandakanzi ndiende zvikanzi unosvika wofonera musikana ndichagara ndamudza nyaya yako achakubetsera. Ndikati bati varungu vangu vachanondisiya ikoko vachaenda neni zvikanzi musikana iye anonokubetsera. Ndanosiyiwa kuhospital so ndakagara ndasendera nesu aye message patatosvika wakatimirira pakanzi no imimi sarai makagara kunoko hamupinde naye anofanira kupinda ega. Ndapinda pandakanza unofanira kunwa mapiritsi ekuti uzogeza chibereko and so on. Ndafuti ropa rauri kuramba uchibuda rakawandisa. Pese apa simeli munhu haasi kutaura neni, haasi kufona, haasi kuita anything. Mari wakatombopuwawo mari kana nemunhu uyu? Andinoshandisa mari yake simeli pandakadanana naye. So ndandisina passport ndiri kuSouth Africa. Anga neshamwari yake waizwana naye anga ari kuZimbabwe kumapassport. Ndobva ndangonzi pangu nditi unofanira kuita mafingerprints
wofotokopa chitupa chako wondipa then ndotumira neDHL. So ndakangoita izvozvo then ndobva ndamupa ndobva atumira kuZimbabwe. Week later ndobva ndatogamuchira passport yangu. Then apanopera time ndobva nditi zvoni mira ndikuite sei ndine shamwari yangu futi yandinozwana naye kunoko. Mira ndikugadzirire undipe passport yako ndamupa passport yangu ndobva ndigadzirira permit yokunoko ndobva. So mari yake SIMELLY andinombobvira ndashandisa mari yake yandaibata mumaoko. Ane zvinhu like mafuta andaizora aigona kunditengera online ndoite yekudhilivharirwa kumba. Then inini mari yangu izhinji ndaitumira kuZimbabwe. Then ipapo paainditi so inini nadhedhi wangu taishandisa 2 rooms kwaari. Ndobva so unosvika rini nemari yavo kushanda muchirenda. Ndikati inini handikwanisi kuita sei kunganza mari. Zvikanzikouka ndikakubvisira deposit. Anoti nokubvisira deposit. Akanditi ndine shamwari yangu vane madhiri avari kuita emastand. Ane something zvadoti ndizomuitira. So inini ndinokwanisa kukwanira stand. Then kuti usazofile as if ndakakutengera stand. Mari yachataura ndichakava like ndinokava like 3/4 yemari iyoyo. Then iwe nepay yako wozopesenenge yasara. Ndobva nditira stand. Mari yangu yasara nefanobhatira 100 US every month ndichitumira kuZimbabwe. Ndobva ndapedzisa mari iyo. So nekuendeswa out ndo mari yake yaningati ndakashandisa SIMELLY, but not kuti ndichiibata. Andombobvira ndabata mari yake. Andina anga akandiudza kuti vasikana vanodya mari yangu there's something like vanopa mari vai vanobhadharwa there's something zvaanobenefita kumari pavanoishandisa iye pane zvaanowana. So iye anotombobvira atombondipawo mari yake. Ini ndandisingaidewo. So ndaenda kuchipatara ndabuda ndakarwara SIMELLY ndakarwara. Varungu vangu ndobva ndavati ndadzoka ndikati kuchipatara vanga vandiudza zvekuti ndakazotsanangurwa nanesi uyu wandakazonoona kuhospital. Ndikati vangu vanditi zvonanzi matombo ako patamatarisa mahombe so tinofanira kuita operation tikubvise matombo. So ndaramba ndobva ndanyepera murungu wangu ndikati ndina tete wangu anoziva mishonga yechivanhu. So zvandakaita kuna gogo aiwaye wekuchitungisa ndakavasendera message. Pandatongowabvunza wandakaudza chokwadi ndakangowabvunza ndikati gogo munorapa makidney stones here? Zvikanzi ndinorapa but process yacho inorwadza. Pandatovati munoita mari zvikanzi unonipa 60 kana apora then wozobhadhara neiyasara. Pandatoti alright. So inini murungu wangu ndakatongomuratidza mameseji iyo ndikati inini tete wangu anorapa mastones nechivanhu ndaramba kuitwa operation so ndofanira enda kupi kuZimbabwe. Chandai kuti ndichiramba ndiri kunoku ndandisakwanisi SIMELLY. Ndaiti kurwara ndoti kuchema ndoti stress. Handina kuluza mwana wangu. Kuramba ndiri pabasa. Ndazviti zvirinane ndidzokera kuZimbabwe. Ndinogara ku. Saka vana vanga vari 2 vanga vari matwins. Vakari matwins. Ende vanga vari vana vako vekutanga. So murungu wangu ndakamuudza kuti ndakusiya basa ndakudzokera kuZimbabwe kuti ndinorapwa. Ndazvichi ndinoita sei ndinonga mari yangu yakandinayo pakatinokwanda kuti ndienda kuZimbabwe. So ndandine mudziyo wangu wandandakatenga SIMELLY
wandandakatenga kubva kune murungu wangu ndichiitireko ndikakutwa so mushando bva wafa so murungu wangu bva afonera uyu mukomana zvikanzi uyu ndimu zvinhu zvaanga akatenga mudziyo wako akatenga wafa anotora kumba kwake baba murungu wangu ndobva ndapuwa chinhu chinowani like smeli chihombe kudarika chinhu chandandakatenga then cousin yake ndobva yauya nditi ndafonero but inini handina mari handisati ndatambira but ndanzi ndikupe mari but inini handina mari so ndazama kungokweretawo mari yandakwanisa kuwana kuti ndikupe anzi uwane mari yekufambisa but ndati koi ari kupi zvikanzi ari kumba ari kurwara so ndera ndaifanira kusumuka musi wesandi ndamuka makuseni ndanona murungu wangu tine zvinhu zvandoda unotsvaga muchaoni zvokuenda nazvo zimbabwe ndikudzoka ndatora uber yangu ndaenda ndichisvika kwekundiyaka ndinofurwa gate ndiyakabuda anga ari pauche gumbo rake rere rakabhandejwa pabuda zikanzi haukwanisi kupinda zvinhu hazvinonumirira musha haukwanisi kupinda akatanga kuchena sisimela ndanaudza kuti ndakwenda kuzimbabwe wish kuti ndikubetsere more ndataura patinacho kuti atese akupe mari patina charuti asati atambira uwane mari yekuenda nayo kuzimbabwe kana unoda kuramba uri safe you should stay away from me it's a good thing kuti ukuenda kuzimbabwe yangowefa ngokuti handikuona aikandigaranti kuti zvinozoitika from now you should stay away from me but ndatora uber yangu pandadzokera kumba pandakuenda basi pandoenda kuzimbabwe ndichinosvika kuzimbabwe baba umwe ndinanaombovaudza chokwadi anombotaurira ikokati chokwadi mudaiziva zvaiitika ishamwari yako anga kuzimbabwe now iye nekazeni yake chirifo ndasvika kumba ndakapera simeri ndichirwara ndakafamba bhazi rese ndichichinja mabhazi ndichiita sei zvikanosvika kuzimbabwe ndasvika kuzimbabwe ndiko kumirira kuti uzorwara pakusvika kudai kuti uzoya kunoko akadi kudzoka kumba kati akaenda kushanda kuti ndunganzechi mari yebhasi pandati hakuna gogo akati vanokwanisa kundirapa inini I was thinking kuti baba vangu achangonditi alright chienda kupi pauri kuda unorapa tikanzi achirega nditore mota ndikuperekedze ndinokusiya kwauri kunorapwa ndakuti kamanyo tikasvika kuna gogoya vachabva vataura kuti no mwana wenyu haasi kugoya kuzorapwa zvaari kuti ari kuya kuzorapwa mwana wenyu akabva akaita miscarriage ndakudya emori vanatakurwa vanaenda kuchirisa so sisimene pake pandasirira pandakatanga kudanana nemukomana gogo akandigadzirira akanditi kana wazoona munhu wake unenge uchinatsaona kuti munhu wako yari right ndozokugadzirira zvekuti munhu yanokuroora motogarisana so pandakatanga kudanana naye pandatofonera gogo ndikati gogo ndaona mukomana wangu munhu atori right akambaita ake mhuri but izvo zvanogara ega ndobva ndatovati ari kunditi ndinoita sei ndinotonhora bhodhi yangu sanga chiri chando ndaitonhora ndisingazivi ngati anonditi ndinotonhora zvikana kuba yamira ndizokutumira mishonga yekuisa muporiji woita sei wobikira muporiji kuti miri wako udziye wanditumira mumwe zvikanzi uyu unopfeka sori simeli ndakutaura izvozvo no taura toda kutonzwa pese ipapo uyu unopfeka kana wapfeka zvekuswero
kuistira munhu muchikafu kubikira munhu hauchiri mwana vari muchikafu paanodara newe ipapo ndo paanodya zvotatotanga kuronga kurora inobva ndatoona zvangu zvaita ndopaiva ndachitaura simele kuti pandakanzi chiiwewe handizokwanise kukurora inini ndaitozvudza kuti no inini kumberi uku ndichaitoti zviite ndicharorwa ndichatoita mukadzi wake chigogari kugoya vanditumira zvinhu zvezvi ndobva ndavatumira mari kuwandisira pabhazi mandatamira zvinhu chinhu chandakashandisa pazvinhu izvozvo mushongo weporiji zvinewo gogoyembo wandisendera meseji zvikanzi nditumire chipikicha remunhu wako ndimuone ndimutarise ndonoti munhu akaita sei vandavatumira pikicha leyo vakaita zvekundifonera sisimeli noti newhatsapp koko kubva kuzimbabwe zvikanzi zvinhu zvandakakutumira zviye pane zvawangu wakashandisa here ndikati ayo ndakangoshandisa wekudya muporiji apera futi ndichazoita ofupera kwemwedzi zvikanzi chinhu chese chandakakutumira chisiri chekudziisa mumuviri nekukugeza iwewe mudumbu mako system yako usashandise pamunhu iyeye ndobva ndati bati wai madaro zvikanzi nini unoziva kuti ndinobetsera vanhu vakawanda but zviri pamunhu iyeye nini handina zera nazvo handizvikwanisi usashandise anything paari itongodya wako weporiji chete usamushandisire anything shuwa handinomboshandisa ndakangochengeta zvinhu zvezvo vandagara kokwembo wazondisendera meseji zvikanzi muzukuru ndinohope dzandarota hadzina kunaka dei wasiyana nemunhu uyu wauri kudanana naye munhu uyu inini handisi kutoziva kuti why handina kukwanisa kuaudza kuti pane zvaakaita zvekutsanangura mukaka nemazaichi handinombovatsanangurira kogwai zvikanzi inini ndiri kutoshaya kuti why uchiri mupenyu unoendera umba kwake ndikati ndinoenda umba kwake zvikanzi unorara pai ndikati andorara murumu make pamubhedha zvikanzi iye anorara pai ndikati anorara pasi zvikanzi haizvozvo ndada zviona hapana kana zvinoitika uri kumba kwake ndikati hapana zvikati ndatarisa ndiri kushaya kuti why zvinhu zviri pari zvisiri kukuafekta iwewe noti handisi kuona zvichikubata but ndaona zvisinozopera zvakanaka dei wamusiya simeli handangozviteerera izvozvo munhu wangu ndaitomuda kana zvokuti ndichazoita nhumbu ndandisingangozvifungidzira kuti ndichaita nhumbu but tatoramba tichuko chii so ndatakurwa nadhedhi wangu ndakuzimbabwe ndaendeswa kumba kwagogo kusvitokisa tasvika vakangoti vachinditi havana chakaipa chavakataura vakangoti vachinditarisa dhedhi wangu mboti andauya uzosiya mwana ati munogona kumurapa dhedhi wangu asati wambotaura kuti kurapwa nii zvikanzi ndinozvigona zvematombo izvi zvauya nazvo so pamba ipapo imba yese sebebruzi vanoshandisa kuita zvekurapa vanhu zvikanzi mbowashedza wakomana wangu aripo zvikanzi mutakurei mumuise mutakura madaisamo ndimboatora moti yangu hayamba wadzokera mbwaenda zvikanzi musarambe muchiuya henyu everyday munozodzoka after 2 weeks anenge aright but ndasara pai havana kundituka kana kundiita sei ndaitogara pandakasara ndopamba pawaishandira then amanheru bwanditi andounogara chii kumba kwavo kumba kwavo waterforce so vainditakura ndipota tienda kumba kuwaterforce ndokwandandagara vachindibikira mushonga yekuti anzogeza mudumbu kuzoita sei kuti ndisimbe nokuti kuti ropa rikurumidze kumira ndagara kusvika ndapora vanongondituka pandakazopora ndopavakanditi muzukuru ingwane ndakakuudza kuti munhu uyu inini chaiye ndakamutarisa zviri pari zvanga zviri zvikuru kwandiri ndakakuudza kuti siyana nemunhu iyeye waisinoteerera ndikati ndaimuda zvikanzi handinzwisisi kuti kubenga here kana kuti ruda ikofu asi handisonzwisisa kuti kwaide ndoka ndapora pandadzokera kumba pandagara kumba ndagara varunguwo vanguwo vanhu vaive kuti kune vamwe vanhu vasikana wakambogara navo vaidza vanhu vasingagarike navo zvokuti munhu angasingaite 2 months ari pabasa but ini ndakatogara navo ndakutopinda 4 years ndinavo so ndakasivawawo mumwe munhu musikana uyo anongoita wiki mbaenda kuvatsvaga mumwe vaita 3 vanhu vaiuya popo wakafona zvikati usati wapona ndikandakupora
zvikanzi chidzoka basa tokutsvagira munhu anenge achicleana but kuitira kuti utarise vana nokuti vana ndo vakunyanyonetsa vana vasi kukona vanhu ndokudzoka kwandakaita kuno kubasa ndadzoka kuno kubasa saka wadzokera kuZimbabwe munhu yasara kuno akazodiko munhu uyu andinazombotaura neSIS MELLY haana kana umbofona kana uzonditextira kana ita sei handazombotaura naye kuti mupenywe mupenyu alright ndadzoka kunoko remember ndati aita business nemabhosi angu rekutengesa zvinhu zvemumba midzi yemumba ndadzoka kunoko ndakasvika ndakutoti ako wai zvinhu mumba zvisina noti tandisingamboiti kana zvokuti munogara ndakaenda kuZimbabwe last year muna August ndakagara August September October November December ndiri kuZimbabwe ndakazodzoka kuno end of January gore rinoyo ndakazodzoka kuno pandati waiti sitachinje zvinhu mumba zvikanzi munhu aiita business nabosi wangu akabva pandakangoenda vakabva vamira kuita business akabva amira ita business nabosi wangu then mabrothers abosi wangu vamwe vaimushandira vakabva vamiswa basa like akakata anything chailinka kudzoka kune vanhu vandaigara navo alright but chandinoziva SIS MELLY anoziva kuti ndakadzoka iwe uchiri kumudai B ndikati ayewa alright ndikati handimude SIS MELLY okay ndinenge ndichinyepa taura chokwadi okay ndichinyepa ndikati handimude ndichinyepa okay chinhu chinoita kuti ndizofunga kuti handimude SIS MELLY after nhumbu yapa haana musi SIS MELLY kwaigouya sei naiwe D aigouya sei iwe uchiziva kuti makavapusa miko mukapwenya miko yemunhu kai nokuti makanzi musavatana nyorovhita munhu akamuita mimba chete zvadhakwa iwe ukanoita nikiki mimba saka ndo pakati ukaronda izvi manga makanganisa miko apa saka ndifunga akatopiwa ultimatum pamwe anenge asingabvumidzi kunzi sori kakola asi iwe wakangoitawo nharo akakuudza kuti chero zvikadii this child will die handakakuudza saka aifunga kuti waizviziva nokuti remember uyu munhu anobhururuka muspiritual realm handiona anosvika kwausingasviki iwewe anoona zvausingaoni iwe ona wakanovhurikwa murumu makanga makazara zvada zvake hapana chawakaona asi aiti vana vake varimo handiona aina kuti unomuda kola but unoda kuudza chimwe chinhu wani iyi nguva yakafanira ndenotenda Mwari kuti Mwari makaita henyu nokuti murume uyu aitori nekukuda chero chaiko dai anga rimwe munhu ungade wakati iwe wakanzi iwe ufe nemimba iyoyo nokuti makapusa mhiko asi kukona akanga akuudza kuti tine zvinhu zvada hatisi kuda kutidai inge akuudza kuti zvinoka zvemunzi tinotine mukadzi ine nekunzura nasvika kwamaiita makapedzera mangorara mese that means akapwanya mhiko akavhuna mhiko yakanzi usaita chakati iye akanoita wani wambotara kuti kwaipa wakanga uchidongorera murumu uchiona musina chinhu wakamubata ruoko asi wekutanga wakati akanga asingabvumidzi kuti umubate ruoko asi iwe wakamubata ruoko kukona kuti imhiko dzamaingorana muchingovhuna idzi maingovhuna mhiko dzemunhu ndosaka zvaidai andiona ndosaka zvaitodaro because makavhuna mhiko dzakawandisa pamwe anga asati makutokuudza kuti mune zvinhu munochichichi iye akafunga kuti ndamhenu rega ndikudza akuudza mapedza makunodhilastana futi musina kana condom saka masoultize izvozvo wakamboenda kucleansing here naye muningi ngacleanswa vachititoda kukugeza but hapana zvinhu zvake zviri
zvinhu zvake zvakabatira pauri nokuti wangobatirira akanga adzvara mhodzi mauri manga mutosheya zvinhu zvekumasananisi because akanga aisa mhodzi yake mauri. ndakazoendawo kune vamwe vekuchechi but handautsanangura nyaya yacho nese vakazvionawo pawataura zvavakataura zvikanzi hapana chinokulinga kwaari pauri zvaakaita zvekukuisira kaka mvura kudhishi mafuriptabu but wakati mudhishi kuti ugeze aiziva kuti kwaari zvinhu zvake hazvikwanise kukubata iwewe zvinenge zvichibata iye chete saka hapana chakasara pauri kusatokuona ise way yekuti iwo urambe uri mupenyu nokuti pakafa vana newo ndopo waifana kuko wakafa wekafa but now aripo simeni pamasocial media apo vanhu vanomuziva aripo iye murume mukomana murume haiwa asi mukomana ndiwakambati vana 3 here kona murume zvo murume kabata ana mudzimai ana muri iri muzimbabwe but haikaunte semuri vana vatozi inini mabosi vangu vamasingatoziva kuti ani muri saka ari pamasocial media ari pamasocial media pasimene aripo asi muzimba nti muzimbabweni but makamutarisa anetonge munigerian simeni anodresa kunge munigerian ukatomutarisa especially kuno kanenge asinganoti vanhu vaziva kuti muzimbabweni even ukatomutarisa unogona kutomisa kuvanhu vekunigeria but muzimbabweni so bazvandakadzoka ndinombopfira ndamuona anombopfira ndambotaura naye but saka pasocial media panenge achitambira kuinstagram e anotambira kuinstagram pafacebook yende akaunti yake pafacebook atoshandiswa necousin brother yake ndiye anoshandisa negreen akaunti yake cousin brother yake I think ndikatotaura kuti cousin brother yake anoita zvekuacta mumasopa ekunokani masopa ekuno South Africa cousin brother vanomuziva muzukuru wake ari so close so vanhu vanomuziva munhu iye anoita zvekuacta masopa vanoziva munhu anoti anko vake vane mari stereki zvokuti vanhu vazhinji vanototi uyu anoacta hake but haana mari mota dzaanobvaira nadzo ndedzaanko vake ndiye anenge achitaura uncle Roland no aiwa so Zvinorwadza ndo pandiri kuti ndifunga kuti ndichada mumwe munhu ndenge ndichinyepa andinombopira ndaita chance yekugara nemunhu kuti nditaure ndikanselewo zvinhu zvandakaisangana nazvo kana uchibudisa andina ndinoita teme kuti ndinochema manheru sisimere ndinochema kumba anomboenda here munhu uyu kumusha kuzimbabwe akapedzisira kuenda pakafa shamwari yake anozomboenda asi iye anogara kuharare ikoko anaimba kuchisipiti but haaendeko kuchisipiti anemba kuchisipiti pakangofa shamwari pakafa shamwari yake haana kutoenda kumba kwake akaenda stress kumba kwaichemerwa shamwari yake vanoita zvavaiita kwese kwakune mamwe masawiro avo ikoko ndobva atongodzoka kunoko saka zvinhu zvine zvakaitika gore rapera here izvi kana kuti rapera museri zvakatika gore rapera mirai shamwari yake but zvekusoningirina zvedumbu yangu zvakaitika gore rapera shamwari yake akafa gore rapera museri shamwari yake akafa gore rapera museri ishould be gore rapera or gore rapera paseri igore rapera paseri shamwari yake ndiyo kufa kusenikawo hadzisimeli kani aiwa zvinondichivambirane ndakutivandirane
pane zvine nyaya asikana anyway saka iwe uri kuda kureva kuti uri kuda kuzama kureva kuti pane shamwari yake paya zvekui pazodiwa ngakadhakwa achimanya ndizvokunyebva kazviya pane zvakaitika vanhu vaive sisimeli vane zvinhu zvavo zvavanenge vachiita zvavanenge vachiziva ivo simeli pati kuti pakafa shamwari yake pane kuchema kwekurwadziwa kwaya kuchema kwokunge munhu ari kuona kunge ndiye ari kuteera ndiye next akachema in a way yokuti simeli vanhu vechirume vanochema patinoti kuchema kwandiri kutaura kwaakaita ipapo pandinotaura naye kusvika azodzoka kunoku but even paakadzoka zvakamboita kakuchinja then ubva tangodzokera kuva pari right isusu but now anoratidza kuti ari kufara simeli upenyu hwake ndozviri kukuchemedza Paula because munhu uyu ari kutaridza kuti adzokera paupenyu hwake akufara iwewe wanje akusiya hana kukutiwo sorry izvo zvakaitika paya ndozviri kukuchemedza Paula nokuti uri kudi uri kutomuona achifara kuna Instagram ko nemasirei queen andiwaona asi iwe chi hauna kuitwa sorry yako kuti akuchemawo newe achikusimbisawo pane zvakanga zvaitika ndozvandaingona chete simeli even now sorry yake sa mukasangana kunena Insta ukandombutana nemene kusangana ku Instagram mutombogona murungana mukoro lese masangana comment section angona tombotara newe atoti asisimeli munhu wandiri kutaura itype yokuti mukanditarisa naye am the last person wokuti mungafungidzirwa kuti ndingadanane naye kana kutokwalifya pakutoti nditi musikana wake anochaira kubandi kwalifya ndipinde totaure neni sisimeli even pandaifamba naye tisingafambe kunoko kuti tinoenda kune vanhu kunzvimbo dzine dzakazara vamwe vake masawiro ake hobo hatsingadaro angatosarudza kuti tibve kwatiri toenda kuThe other city oro kana tiri kuenda kwatiri kunoko toenda kunzvimbo yakanyarara pamwe pokuti munoona vanhu 2-3 mablacks the rest vanenge vari varungu kana utoshiya vanhu vatema ikoko ndozvaita asi chandoona chiripo muningi nawo chekudaiso iwe chega kuramba chimustoka kuti uone kuti ari kuitei nokuti ucharwadziwa handiona nokuti iwo already uchine pain yekuti munhu hamuna nyatso like mongo iwe ngo chine jinja nemunhu wako wanga uchiri kumuda handiona iye akabva angoti move on nekuda kwezvinhu zvakakudzawo zvakaita kuti aite move on kuti akwanise kudanana but now wochizomuona futi ari mukati mezvima3 queen zvotogwadza obvious asi kola word of advice ka iwe wodosvika kumustoka uchimubloka munhu uyu uchitanga kuita healing process yako hako usari naye munhu uyu nokuti wakapona kekutanga kichiti hauponi pafacebook ndakamubloka painsta pandakatarisa ndasingatarise neakaunti yangu inini ndakapinda neakaunti yabhotsi wangu tichida kungotarisa ndobva ndaona kuti he is living his life to the fullest saka gumbo rakapora gumbo rakapora rikuratidza kuti rakapora simeli kana munhu achitokwanisa kumira unonzi chii latest BMW yakabuda mazuva ano akasumudza maoko mudenga akamira pamusoro pemota no is fine it's okay vakuchari maBMW latest zvakaoma eva siyana naye kola siyana naye asi dei wanga uchida kuti timufonere timubvunza kuti ko iwe unogozonyararawo zvinhu zvakaitika kumunhu here kuti akanga atakura mwana ko kutaura naye nyaya yemwana munzwisani taigona ngomubvunza edu kuti uwane close namba akachinja namba mbaita dzimwe namba dzakazoita mabhosi angu ini ndinobata foni dzemabhosi angu dzese ndobva ndaona namba dzepandakadzoka ndichitotarisa mumafoni mavo ndobva ndaona namba dzaimboita WhatsApp the next thing bhosi wangu anga akutoti ninguyewo yekubva zvaakangoti noti akaita stage by stage kuti achimisa bhosi wangu business raiita nawo ndobva tanga kudzinga mabrothers yabhosi wangu mabasa
so vachitoti handaida kumufonera kuti nditaure naye kuti akoshamwari ingwa netaitamba tese, why would you fire my brothers angu? Ndopo wakatoti nhamba dzake dzaishandisa dzichatoita. So now vanhu vandinogara navo hapana nenhamba dzake anokwanisa kutaura naye. Inini handisisina nhamba dzake. But anyway, iwe wadzidza muningi wangu chitenga kuti uchipore zvinochinamata nokuti wakapona murutsva kekutanga kechipiri iko zvino hauponi murutsva. Asiwo imimi vasikana ndofunga muri kudzidza chidzidzo. Handika uyu mwana uyu mupiano, uyu mupiano handi angati odapinda akadawo munhu aona munhu aihlisa iyeye akabva angomudawo. Handimaona zvinoita rudo harusarudzika. Handimaona akazvipira kuiginwa zvi zvaiudzwa zvoku zvinobvunza ini denda ndirinika even mumba mekuikwa yaone vanonga denda kati handaitombopind mumba imomo, handaitombopind chitsoka ndibereke chako ndichitiza. Handimaona ndichitiza. Handimaona asi kona akasvapa kunopinda kuti aone kuti aufa akanzipinda mumukaka mune mazaimu akapinda mumukaka imomo kuchendeswa nemazai namheno zvinhu zvaitika akageza imomo. Handimaona akabuda achinamuka namuka abuda imomo asi aingoda munhu wake. Handimaona even though angaudzwa kuti handibvumidzwi kudai chero musi wakanzi ngatiiti akangobvuma nokuti aida munhu wake. Handimasvoona. Saka guys muri kuzvinzwa ka. Saka apa toda kumboti tibvunzane apa. Handiti kana toda kuvhura ndoda kuvhura nikikiri, ndoda kuvhura. Hanzi, why are you protecting his name? I'm not protecting anybody's name inini, because me I don't know, but for the sake of caller handika, because kana zvakadaro kamunhu yeva ungane mpinjiri chaidzo, ane mpinjiri chaidzo dzekutodaro munhu yeye. Saka for the sake of protecting caller, maybe let's not know the person. Katingoti ama speculations, but let's not know the person because anogona kuzofa. Remember, pasina chinomutesa kuti amuuraye kana chida kumuuraya because vana hapasisina. Handimaona. Saka ndozati muda kuziva chaizvo mbinga icho kuti ndiani, asi vamwe vari kutiwa toda kuziva kuitira mangwana ndichinonyengwa nembinga dzakawanda. Zvo panonetsa kuti ndimuzive, imungonyengwa nembinga. Hai hameno, hai hameno. Ngavasadetseka havo, imbinga ye isinganyenge vanhu. Anonyengera shamwari dzake, motobhadharwa vasikana munorara neshamwari dzake mupuwa mazimari. Iye hambo kunyengani. Okay. Saka iye hanzi haakunyengei, musada kuina mchiti munonyengwa we. Iye haakunyengei, asi kuti munogona nyengwa neshamwari dzake odi okubhadharira kuti muende kunovata neshamwari dzake zvese muchifanama muchidla muchiguta. Handimaona. Asi kuti iye haasi munhu anonyenga ina chingai. Haanyengi munhu wacho mbinga iyoyo. Zvimbinga iyoyo we. Ndianiko mbinga iyoyo? Isinganyengi vanhu. Asi nengeri active hayo iko kunikirikiruku. Nengeri active hayo ku WhatsApp ku Instagram ku asisinganyenga hayo. Ari ku Instagram and Insta yake yakazara vasikana maslay queen ndo vanomufollowa stereki ku Instagram iko. Heya. SIS MELLY pazvinhu zvese hazvende zvakaitika. Mari yake handina kudya, asi chinhuwo chandinotiwo chandakabuda nacho. Ndakabuda passport, ndikaitirwa permit, ndikaitirwa stand yangu mari yanga yakasara kuti ndigobhadhara ikoko yanga iri 800 US. So ndakangoita 8 months ndichitumira ma100 ndakapedza. Yese time yacho neyekubhadhara 800 yange yasara. Zvoti baba wangu vane mukadzi wavo akazorora manje ndakati chiende munoisoke bhini mari yandinotambira ishoma handizositeni ndichavaka nenya but at least nepekutangirawo kana ndinazoendawo kuzimbabwe. Vanasikana ati mazviwa ka all that glitters ka harisi goridhe. Hati mazviwa kuti akangonyengwawo asi neruda ngaputigwa angongobvuma zvose kusvika pakunoita lakire kunopinda apa asi hapana lakire kuti akakuwadza akaungarayirwa vana vangari vana kekutanga. Vana vake vangachiti mafirst born mavaviri chaivo. Apagona norova mabullets 2. Handimaona. Vakabva vafa. Atoudzwa nemunhu kuti don't worry mwana hauvabati. Iye munhu akangoita kugwambatata neronda pamusoro pegumba apa. Nekuda kwemhiko dzavanga wavhuna vakanganisa. Saka kana muchinda kunopiwa zvinhu zvenyu zviya kumikoku. Please ndai muchiziva. Antika indai muchiziva consequences achona kuti zvinofamba sei. Because kwamunoenda ukiwa muchipuwa maconditions enyu ndichichisadai zvibvunze kuti chichinenge chimboitika pano. Kune mumwe munhu zvatori neroom yake isingavhurwi. Akanzi room yako usaivhure. Unenge wakaichengetera room yauchiti munei?
unenge uchiti mune murume imomo sere nekuda kubatsiridzwa nenyaya dzemari idzi aripa hautikoye mari ava esi nyaya yemari ika ichokwadi pane munhu anotaura naye chini pane mbinga iripo pamasocial media apa mbinga iyoyo chinotyera sei kwai haiburitsi mari mbinga iyoyo kwai haiburitsi mari ingatoshaya kupa product yayo asi mari haiburitsi iripo mbinga yakadaro pasocial media apa inotozikamwa nevanhu vanenge masile queen anombopatrola achitsvaga zvanenge achipatrola svika chisimeni chinotyera sei uye haaburitsi anotokupa product akuti ndingatoshora kwamaproducts angu asi mari chechekuti akuti ndo kana dhola hanzi haburitsi hazviiti saka imwe inogona kunge itori mhiko yaringakapiwa kuti mari ishi usape vanhu mari ishi ndeyako wega. Don't ever share your money with somebody else. Idya vara kuri one. Zvinochitika kuti mhiko yacho inofamba sei. Hey, asi B tunda ku Tunda kutokutenda hako waita hako wavhura maziso evamwe vana pano waita hako munin'ina wangu kana zvakonetsa kana kuti vauya kuzokuputseredza this time udzoke zvino this time tinotoda zita kana akauya chikutserechera titoda zita rake tiye totomindira all right hai mai waka guys chai hello kola hello hello dzimai my phone hello fanifana kuine noise iri kumasura moti chi hello ya taku zviri nani ndiri raiti muri sei ini namuka musikana wega ndakungoda kuti ngaatende Mwari nevadzimu vake kuti murume uyu zvese zvaakaita ndofunga murume akatoitawo nekuda kwake since akambomuudza kuti you are innocent ndofunga zvese izvi akamuita achitomuprotect izvi zvaakuita zvekuda kuratidza vanhu kuti vanhu vave nekuru kuti ndiani zvazoita sei achazokwidza hasha dzemunhu iye angatosiyanawo nazve naye nazvo ngatisiyana nazvo aite move on iye ndiakutoda help zvekuti achiudza kuti pabmw akasimudza maoko akutopa vanhu clue then ozodii ngasiyane nazvo atende Mwari nevadzimu vake akanunurwa mune zvakawanda angadai akasofa kudhara ngaachitenda Mwari asiyane nezvakawanda zvimwe zvese zvakuda kuita izvizvi zvaazoda kuya nhasi izvika izvi akutsvaga kuzvikufa iye kona ndiye akuzofa manje iye anga akadzimirwa namba akachinjirwa namba amuveona asiyane nezvakawanda izvi akuda kutsvagira rufu kola ngatsvage help iye awane kuti omuvha onisei neupenyu hwake zvimwe zvaakutsvaga izvi rufu rwakutongozviparira ukolo. Thank you sis Mary. Thank you very much Kola, thank you. By the way yapakaipa. Hello Kola. Hello sis Mary. Mburi sei iripo nyika yakakatakura kurema ndapota hangu Kola vaka I think like everyone's analysis ana on Ana aiwa Ana chandingangotaura ndechekuti she should forget and smile the same way inokuvarwa mwakadzi nemari nemashuru ndo the same way anofanira kungokanganwa about sorry yaari kudai. The more she thinks about how this person is going on with his life and asina kumuita sorry ka is the more yaanoramba achisvisa chironda pamoyo akanzvenga zvakawanda but well she knew what she was getting into. Everyone makes mistakes but she should console herself kuti you know what I'm not getting a sorry but I knew what I was getting into saka this dai ndakatopredicta kuti ndo zvinhu zvichaitika pamberi ngangomuvha onasiyani naye ndizvozvo kutofara kupita munhu uyu iye ari in pain yekusakumbirwa regeroka ndokuri kumita kuti acheme kuita kuungudza kuchema kudai
tese tese takamboitwa takaitwa nemashoko tikaitwa zvatakaitwa back then. But you know what, you dust yourself, you get up, you tell yourself kuti ndakanzvenga zvakawanda. I lost the kids that I didn't know, but inini semunhu I can make a new chapter in my life. No continue the life yangu. Eish. Yeah, pakaipa because hameno zvatinge tichiva mastriti zviya mazviwira zvatinge tichityira mastriti zviya mazvi tichidemba mastriti tichishuvira mazvinzwira all right, thank you very much kola rigatitore vamwe. Right, hapana wera makabhodana nevanhu vakaromba, hapana wera makabhodana nevanhu vakaromba. Timbotora vaviri tinzwe. Hello kola. Hi sis Melly. Uri sei kola? Ndiri writing umuri sei? Ndiri writing. Inini sis Melly I fall pa age yekola ya phone angachitaura uyu. And what I observed is sis Melly, first of all musikana uyu akabatwa neruchiva before anything else, because paatanga kutaura anga achiti aiterera mabosses ake achitaura before she even saw this person, meaning akatobatwa neruchiva before atoona munhu yanditi. And then paakaona munhu, everything else didn't matter to her. All she wanted was to taste world yemunhu kuti anyatonzwisisa zvinhu zvese zvaainzwa. So then chandashuda ngotaura ndechekuti guys, we should be content with what we have. Sometimes izvo zvamamuchitaura kuti all that glitters is not gold. We should just be content, because sometimes tikada kuwana mashortcuts, the only way up is through kuvhurika kwerufu chete. Otherwise you have to suffer for you to be stable in life, not to go through mashortcuts. Dai musikana uyu angowanirwa nyasha kuti akabudiswa zvakanaka apa paanga akaona rufu chaiko handiti, asi akabuda mazviri. Dai achimira zvada kuita zvese izvi kuda kuexpose this guy, she might find herself getting into trouble, and this time she will not come out of it. Ndachingoti dai angoita hake steady, and of course yes she has my regrets and stuff, but she should just forgive herself and move on with life, because right now akabatwa, she will not escape this time. She will not, because last time the guy had my attachments also moved as much as anga akaromba nditi, but this time anenge asina any attachment to this girl, so she must just move on and forget about this man, because she will not come out this time. Ndangotaura ndo zvandandichingoda kutaura sis Melly. Thank you. Thank you very much my sister. Thank you. Hey, yeah, pakaipa. Right, hello kola. My phone is Masure, please switch off the other phone, Masure. Kola, switch off the other phone. Zimai, my phone is Masure. Switch off the other phone, yeah. Switch off the other phone. Hello? Yes, Kola. Yeah, initially ndinoda ngoti musikana uyu anditi. Iye dai anga ari mumwe atoita zvokutsvaga Jesu. Asiyana nezvizhinji zvaari kuda kudzingirirana nazvo zvesori. Sori apa ichatoshande because munhu yakatoita move on. Ende vana ava vadiki ava, ini ndinotoona young sister yangu inotonetsa nenyaya yembinga. Havanzwe chero ukavaudza sei, havanzwe vana vadiki ava. Sori ari kuda rei because iye ndiye akazvipinza muzvinhu izvi. Akaita ruchiva. Ngaatotendeuka atange kuenda kuchechi atsvage Jesu asiyana nezvizhinji maita basa. Thank you very much. Thank you, Kola. Hello, Kola. Hello. Maswera sis Melly. Tasura maswera sei. Taswera ina hangu chandiri kuona pana Kola ndechekuti alright, anofunga achangarambe chidzokorodza kuti anofunga kusiyana naye handiti. Asi chandiri kuona chaari kuchema Kola ndechekuti akasiyiwa murelationship asina kubenefita anything. Of course ane stand yake, but stand kaine chikebhina ungati wakatobenefita. You understand? Ndizvo zvaari kutemera, otherwise
akapinda murelationship achitoda mari zvekuti aiti kwaenda ndisingadi mari yake that's not true. Kutoda mari aida haangabudi hake pachena. And then chimwe futi kuda kudzoka kwaari kuda kuti munhu uyu aite, nekuti inini sori handione kuti ari kuchemera sori yechii, nekuti munhu uyu akambudira pachena. Dai kwakuri kunzi anga asingazvizivi all those things ka taiti ngaachemere sori, but haungachemere sori ka. Iye chaari kudada kuti murume uyu adzoke ka agobhenefita, nekuti chiri kumurwadza ndechekuti handina kubhenefita anything. Handiti saka pari kuda kuti murume uyu adzoke so that apedzise kuvaka stand yake, ngaangotaura chokwadi. At least anomene something chiri tangible. Ndo zvaari kungoda, ndo zviri kungomurwadza. Otherwise kushayika kwevana kunorwadza, yes, but everything zvinoitika for a reason. Kuzoti dai anga akasiyiwa nevana mapahla aya yaama yachengeta ne achiti ari kushanda kwasingawani mari yakawanda. Dzimweni dzenguva zvinorwadza, but nerimwewo 10% ototi aiwa zvakaitawo zvakanaka. Hazvifadzi kupfigwa nevana but mapahla aya handi angada achauya achidhonetegwa hembe pano. Handi maona zvaari kuchema pakaipa kola kubva maridyo ave nei kuda kumuyanika kwaari kutoitaka akunyatsa kurwadziwa nekudawo chimwe chinhu chiri kumurwadza ndechekuti ari kuona kuti kuinsta kwaari kuti akamubloka, akazomubloka iye zvino. Saka chaari kuendera paakaunti nemurungu wake achinoona kuti wazomira pamusoro peBMW ari kugotsvagei kune munhu iyeye, kureva kuti achiri kumuda, but haungadi munhu asingabudika, rudo hapana. Ngaachoenderera mberi zvake neupenyu hwake. Of course akasiyiwa asina vana, plus hapana chaanoti akarwadziwa nacho nekuti aiziva zvese. Saka ndatenda hamwe. Thank you very much. Hello, Kola. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. Hello, SIS MELLY. Murise ikol. Mushe. Mwana wira ari mumwe munhu ka atenda Mwari. Kutonamata kutokufuga moti Mwari munoshamisa. Angadai akatofa. Ende iye zvinhu zvake ndezvei aiudzwa kuti ndine vana vangu. Sei angasingache vana ava? Aizviziye mwana uyu but ane zvivindi. Ndiye type yekuti akanzodzoka futi nemunhu uyu anodzoka. Ari kuchemera munhu ndaa achiri kuda nezvake, but zvaakaona kurwara kwese kwaakaita haasi kufunga. Ngaasiyane nemunhu uyu aite move on life yake. Thank you very much, Kola, my time. Naimi guys, ko uya no ekta kuskandala nonzi nyasha uyaya. Iya mayani. Hello, Kola. Hello. Murise ikol. Ndiripo zvangu SIS MELLY. Ndakada kutaura nenyaya yemusikana uyo. Ndiri palive. Muri palive. Aiwa, ndaida kutaura nenyaya yemusikana kuti ngaasiyane nazvo zvemunhu tsuro aipone murutsvakairi. Tsuro aipone murutsvakairi. Ndine mwana wangu chaiye musikana aidanana nemupinga yekuNigeria. Aimbukira hotera ka. Omusiya aimuhotera imomo. Iwoenda kupresha. Achimusira mari, achimusira mupfekera madumbu muhotera imomo. Ini ndotozobvumirwa kuseni kunzi mama weikuno kumudiwa nemukwasha wenyu. Ndoendako ndoona ari ega muhotera achidya, achinwa doro, achiita sei. Udzoka murume uya manje. Uita sei. Ondoona ndiri mwenini. Aisvotiburisira mari SIS MELLY. Mari inotyisa. Kutipa mari amai mari obuda obva ndinda kuenda. Utoenda kuenda zvachose. Utozodzoka wamusemandi. Osvizoperekedza mwana wangu kumba. Inini zvangu ndenge ndabva kare.
mwana ngototi aitonakidzwa nazvo mufungi zvokusiwa rega muhoteremo ndakazopedzana kuti iwe murume weka andifota ari right bay akaromba zvikanzi mama mvuke kutaure chokwadi handisati ndambotomborara naye saka panyaya idzodzika idzi dzevana vadiki vemazuva anaya vanodikisa mari maningi especially vana vemakore aya manje vari kuma-30 something ava wenyu ari kuma-30 wenyu ari kuma-30 wawangu anga ato kuma-40 ka wenyu mwana akashayika ake akashayika manje alright ashame but ivava vana ava vemazuva anaya vari kudisa mari zvakanyanyisisa ende havasi kuziva kuti mari dziri kubva kupi tinongonamati vana vemunyika medu especially vana vemunyika medu vada kunamatira kuti varegere kupindwa nemweya iwoyo wetsvina wekuda mari maningi ngavadzidze kuti mari inoshandirwa asiwo dambudziko asi vakomawo dambudziko ngatauro ichokwa nemiwo wana mai mune dambudziko tine dambudziko na muri kuona kuti maitoona achinda kuNigeria kumboyfriend wake kuko maitosekerera vamusina basa nazvo anoona muchitodla mari even papa pamaona kuti munhu uyu achiti handisikuwata neni paya kupuwa mari tichoti aiuka mukuwashaka ari kuda kuzorora but ndakazoita question make ndikati kana achimubhukira hotera achikusiya muhotera unoenda unoita pressure dzake kodzoka kusini osvika kuti wasikana stay wadii wekutengera zvauda wokusiya zvemuhotera imomo odzokera hanzi shedza amai ndibona amai ndoshedzwa yo ndairwa taxi ndasvika pahotera paya ndaitosvikufara nemwana wangu zvakukutomufadza saka imam asi hamunambobvira mamboita ukafunga kuti nemhaka yai kuti imi ndimoenda kutamba nemwana wenyu kuhotera boyfriend isipo yaenda kumafaro kuti mumbonyadzosvunga kuti what is going on pano it was once ndakabva ndamutaurira kuti mukomana weka haasi right ane mushonga kubvira pandakamutaurira kuti mukomana ane mushonga ka akabva amira sistemeri akabva amira akati mama chokwadi zvavakataura ndizvo chokwadi handisati atombodhara naye mukomana kubvira pandakakutaurira ndodanana naye saka tinongoda kuti nesuwo madzimai tigare takaudzwa chokwadi nevana kana tasvikiswawo semasvikira ndakaita pamwana wangu ndakagona kuziva kuti something is really wrong akabva azvo unoona iye ndakamutaurira saka vana vedu ava ngativakontrole ngavadzidze kusada mari maningi ngavadzidze kuti mari inosenzerwa aingowanikwa mari kungonhongwa kunzi kungowanikwa kungozi kunopuhwa mari uyu musikana uyu ari kungoti zvakakaitawo munyama wokusapuhwa mari asi pamwe kunzvengeswawo neverudzi rwake kana kuti mwari wake nokuti murume yakamubudira pachena chaanga achazopindirawo mukana mumazaini chichi haana kuzviona kuti zviri dochi kani zvamu kana vari muruda nguva yevana vanozviona here havazvioni aiwa havazvioni tafanika vaputirwa asi ezvinezvi aita zvakanaka adzidzisa vamwe vese kana kune vamwe vari kuda kudaro ezvinezvi vazviona kuti inzira isina kunaka vana vazhinji vari kufira mukusaziva ikoko saka ndinongoti aiwa ngaazive kuti tsura ipone mutsvaka iri akatobuda ngaaite move on neupenyu hwake aizozvara vana vechidhuma aivadii nai vedu vematwinzi vai ende mazimba munodzifambira nyaya idzi ende vakuda kudzifambira inbox yangu yawo hane kutumigwa makulu akasiyana siyana nai muri kutumira makulu akasiyana siyana vari kuita kujoinidza muchitumira ini ndikagoziva ini guys inandizivi weni aiwa tinokuteerera tichidarika tinoteerera tichidarika maite henyu but inezvopidza vanenge vabhreka mhiko kainiko ini ndapinda pamhiko ndokwanepinda pamhiko ndokwana thank you. Okay, my sister, thank you. You Bazibadikis. Caller, hello. Hello. Yes, caller, what do you say? It's Melly Mutaitele. Mushe kanjani? Melly, sorry, you could have like name and I want to know your name. All right. Mukona mukana Melly. As the Mumu
aityisa sesimeli ndo number 1 murume uyu aityisa iye aenda achinomubata munhu ari kutyisa watova ainomubata number 2 musikana uyu aita kuti mabhosses akaitaura pamusoro pezvemukomana uyu iye aiterera abva takakutomuda before amuona murume wachona which means musikana yangatoteya bhengi nechekudhara guys mwana wanje ari kuchemera sesimeli ari kuchemera 1 akapinda murume ame akasaona chinhu saka ari kufunga kuti matwins ake anenge amurume ake ndosaka kunyanya kuchema too much ari kufunga pamwe vana vakewo vavamwe vana futi vawedzera namba mukati mukarumu yake saka ari kuchema achifunga kuti guys saka vanonga kutomekera mari next girlfriend iripo iri misurikwana anything ndozvari kuchemera anakupiwa kamari yapakaipa hana kupiwa mari vaenda kumahotels ari like ekuma outskirts another city asingadyirwe ende handisi kundakasende futi zvemumeli because ari kuti murume uyu anga asingende zvemagirlfriends kumabhawa akaenda nemafriends ake ayaya mabhosses ake aishandira aisenda nemagirlfriends but izvezvi ari kuti ari kumuona nemaslay queen Instagram sei pakaipa amen simeli aieaaimeli munomboimplance kanei basa pane mukanei basa anombobata ufoni yenyu here aiwa hazviiti murume nyanga kubata hazviiti ari kuti anzindabata foni ndobata mafoni emabhosses apo simeli hai no man kueda right thank you very much caller thank you right I don't know right saka guys iyi ndio nyaya yatanga tinayo muzara nhasi ishi asi zvemakulu amuri kunditumira guys nehandizivi imi ngobatanzai kana mazonyatsokuwana chaichaio zvine evidence muzotipawo tione but for now handisinyatsoziva kuti zvamuri kutumira ndizvo here kana kuti hazvisi ine handisi kuziva anomaona so pane imwe nyaya futi iripo panapa regai ningokutibve tisati tasvika patoda pandachiti musaenda mukaramba muri panapa muchaita zvinoitika mirai nimbotsvaka kufoni yangu inenge yakazara kaini inenge yakazara neuyu nenyaya dzevanhu zvokuti ndakasasevha panotoita dambudziko chaiko aiwa avanga vachimbomira tatopinda pane imwe because iyi kutokombisa musoro mbowaishi dangodzibatanidza because da kukurumidza kuenda nhasi guys ndarara handanyatsorara zvakanaka mukona ndachitoshamamai handakorara zvakanaka because panambomuka munamato wa3 tamuka futi pamunamato wa12 tamuka futi pamunamato wa3 makuseni saka ndanyatsorara ndikabva ndamuka futi ma6 ndakuita zvemaskurants saka itini sleep off hallo kola mushe aiwa ndave palive ndandenyaya ndandinayo panapa handiti saka saka ndiri pamadhairis panapa pane nyaya yako yangu achinditaurira paya andika udza vanhu nyaya yako iya taurawo ga nyaya yako vaudzi zvakaitika maona mascreenshots andakutumirai mascreenshots ndamaona asi udzako vanhu ndichazovatadza mascreenshots alright chakaitika ndechekuti ndinoposta zvinhu zvangu pafacebook ndikatokorge nekutara mbichana indau udotsara mbichana indau ndandimire panapa anasara nemunhu auya panapa okay ndinoposta zvinhu pafacebook ndotengesa zvakaita magumbezi saka zvadaro ndakabva ndawana customer saka vanenge vachiti inbox because ini handisi nhamba dzangu kuti munhu wese ange aine nhamba dzangu saka ndakabva akabva auya kuinbox hatizoti ndiani wacho because ndezvemusi wa22 July nge21 here akabva auya kuinbox ndobva handisi nhamba ndobva ndakazongona meseji handitanga kuwhatsapp zvikanzi ndauya kuzonzwa kuti magumbezi apita mari yakanga akaisa profile yemurungu paprofile picture pake saka zvadaro izvozvo akabva atataura kutotaura paya ndobva handiti zvoni ndoda mablankets nditumire mapicha emablankets aunawo ndobva ndamutumira saka akabva aketa $26 afika ndikwada ari 120 ndawana customer ndobva totanga kutaura ndatomuti zvoni saka muswe mande zvinoita here kuti ndikunzire mablankets akati okay it's fine saka muswe mande uya wasvika ini ndakabva ndamuisira message ndikati handisi kukwanisa kukunzira magumbezi
ndozokunzira musi wetuesday because iko zvinezvi ndine pressure ndinayo. Ndobva tototi alright hapana chakaipa. Saka musi wechipiri uya wasvika ndakabva ndahodha magumbezi angu 30. Ndobva ndati ndisati ndaenda unohodha ndakatoti da kukufonera ndinzwe kuti izvoni uri munhu akaita sei bhosi asati ambotaura nemavoices. Saka akabva ati ndiri mumeeting. Ndobva ndarambo ndakarara handira kunohodha. Ndobva ati ndichakufonera bheki kana ndabuda mumeeting vandangoti alright. Saka akazofona ndobva atosiite murungu zveshuwa patime yacho iyoyo. Anda semurungu ndatoti murungu alright hapana chakaipa because akatarira magumbezi anoenda kuanzi kurudyi home children's care kupindura. Saka zvadaro izvozvo ndakabva ndanohodha magumbezi tataura ndakatozonahodha late zvekuma1 marimwe zuro paseri. Saka marimwe zuro ndapinda mubhazi. Ndapinda mubhazi taifanira kusvika nezuro bhazi ndobva rafira pangundu paipai ndobva tatoswerapo. Takazobvako kuma12 nhasi tabva ndoko nhasi kuma12. Nhasi ndipo mabva kungundu kwacho. Kungundu saka bhazi rasvika kuma5. Okay, fresh nyaya. Rasvika kuma5 kudaro ndabva ndasvika ndobva watanga kundifonera paipai ndobva ndatomudaira ndichitomusendera mapicture ndikati tichiti busy ndinokufonera. Saka anga akati handichasenda madrivers angu. Saka madriver 2 yeye ndiwo anga kundifonera vanhurume 2 ndiwo anga kundifonera nemanhamba ema071 mumwe wacho ne078. Saka malines aya wakatenga pabhodha because ese aritaura kuti akaregistwa nemunhu 1 hanzi anonzi tina ndichacheka futi ndatokanganwa zita rachoni but achidedza senemu yekuti moyo hanzi toruvonga iri moyo ameno zita rachona but rechishona rakanzi moyo. Then ndobva ndatosvika panapa pandiri zvezvipamanzwa ndichitaura nemunhu apa ndobva ndatosvika panapa ndatosvika patori nevanhu vangu vatoripo ndamudza ndikati tosangana kuwater falls ndokupa mablankets ako then wondipa mari zvikanzi. Saka iye akabva afanira kundingwarira zvikanzi handipe mari because ndandamuti asende mari straight kuSouth Africa ndichiitira kuti ndizohodherwa mablankets because ndandahodha mablankets 30. Saka akabva andingwarira zvikanzi unotorera mablankets unotorera mari yako kuno kumukuru kana kuti hanzi kuworld remit. Ndobva ndatoti alright. Ndobva saka patasangana ipapapo ini chandinetsa ndechekuti isusu patasvika inini pakuona kwangu ndaita kuti ndasvika mota yakapaka kudhara but vanhu vepanapa vanoshanda panapa vari kutaura kuti mota yange isina kupaka, mota yayo yakateedzana nesu. Saka isu patasvika tiri kumberi kwavo kudai so hanzi asvika ndobva asivovhura bhutire mota ndobva atanga kurova. Saka vanhu panapa vangu vachiti tiri kusaspekta kuti anga asingadi kuti tione nhamba plate dzemota yake ndobva atanga kurova kubhuta akavhura bhuti. Saka tabva taverengerana magumbezi aya 30 aya tabva tamapeta because nhasina mapeta tabva tamapeta tichimaisa muzvimabhegi zvavo ari 30 ndobva watoatorongwa wamwe baba wechikuru so wakapfeka magirasi nemumwe mukomana wechidika anga achidhiraivha bva watomapeta wachitofona vandatova nhamba dzemwana wangu abva kusvika izvezvizvona achiti ndiri pakova ndobva ndatova nhamba dzemwana iye bva ndatova kuti zvoni mari isayapa bhozi nechitupa changu chiri kumusha chaiko saka handikwanisi kuita se kuzonotora mari bva watoti pasara nhamba ndobva ndatovatumira nhamba dzemwana wangu uya ndavatumira nhamba dzake wamva watoti taisa mari. Saka ndichifonera mwana wangu uyaya mwana wangu anga achiti handisati ndaiona iwo tava tatumira mwana wangu kuti hasati aiona ndaiona ndichakuudzai. Saka paazofona achiti aiona ndatofunga kuti pamwe ndezvechokwadi mari yange ifanira ita $780. Saka ndabva ndatowasiya bva watenda nemagumbezi. Saka vachienda kudaro ndatogara ndopa ndanotisa kuti munhu uyoyo ndachitaura naye pawhatsapp uyoyo andiblock. Ndatotanga kutofona vandatoti kumwana wangu chisiya zvose zvauri kuita chimanya kuworld remit unotora mari anombomutaura kuti pane zviri kuitika ndangomudza izvozvo chete. Saka paaienda kudaro hanzi ndaita kunge benzi hanzi unotopuwa mhosva munonzi muchimukoma office
hanzi wakati hatina namba dzakadai so handanda kuti aunge benzi hanzi ndobva ndazongobuda iyo mva andifonera saka paandifonera ini ndanda kutotanga kutochema kudhara ndikatoti ndanda kutofira kuti ndatotsotswa saka paazondifonera achiti momzi amuna mari ningirikiri yandatumirwa ndeyefeki ndobva ndatotanga kutonzwa bhipi yangu kukwira kutanga kurutsa ropa kunonzi sekurutsa ropa rimwe richibuda nemhino ndabva ndatanga kunzwa kuzarirwa ndabva ndadonha ndabva ndabatsirwa nonhongo ari panapa watanga kundikansela wachiti inga upenyu mba pane munhu utoti wamutengera tiketi rekuenda kana kuti somewhere nhasi mangwana onzwa kuti atofa pamwe ndiri 10,000 watanga kutondikansela vanhu panapa saka ndabva ndaenda ndambonorara saka ndarara kudai ndatangonzwa zviri nani asi muchesti mangu ndo manga muchirase muchirwadza saka vazoti vasvika pakutaura murungu wavo panapa kuti ndo zvaitika ndobva ati murungu wachona ngavachirara panapa for free then tozoona mangwana makuseni wadya breakfast tichawaitira breakfast tozoona kuti zvinenge zvakamira sei saka mini ndisei kuti izvozvi uri paloji pahotera kuzimbabwe ndo pandiri zvezvi iwe uchigarapi unogara kuno kuesei ndogara kuSA kwanga utoendesa mablankets ndatoendesa mablankets ndatofambira oda iyoyo hei unenge uchindabata oda yangu vakuru 120 pati mari haipiwi munhu apiwi igudzi musina bata mari maoko ndakambozvitaura stereki panapa muteereri ndombozvitaura stereki kuti chero vamwanotisa mari maakaunti mutoiona ichireflecta the moment anogomba product achingoti pakonapo mari yayo bva yarivheswa because vanhu vanenge vane madhiri nevanhu vekumabhengi andoona musabvume kutengeserwa muchinzi munopiwa mari munena world remit kana tikupi munhu ngauye necash verengera necash ende mazano mutarise mari yenyu musapiwe futi mafeki kune mafeki akutenderera tarisa kupiwa mari mumaoko especially team remanigerian ndo zvarunoita like ukaisa foni pamarketplace kunonzi ndatuma munhu ndatoisa mari muaccount hakuna munhu ngauye akabata cash mosangana opiwa cash yako chupa foni achangobva paloji papapo ndazvinotisa ndabva ndamufonera iye anga abva panapa akati kana hanambokubhulokai rega ndimufonere kuzoda kudai nhamba yake handichapindi saka zvine zvindiri kuzama imwe nhamba yemumwe wachona iri kutoringa but haisi kudairwa havadaire but chinozondishamisa ndechekudai munogara muri pamalife panapa tichizvitaura every time vamwe vacho muchitonditukerera mucomment section umu kuti vanoda kuzvitani kwevava vanofunga kuti vakapenga dangotsura vanhu sina basa munoziva kuti ndinotonzi headmistress wepafacebook iri kune vakandipasira kuti headmistress because ndaichitiwo information ane ndawana kunzoko ndiye ndichisheya kuti tigare takangwarawo kunzoko tichisheya information vanhu havadi kusheyigwa information vanenge vachituka kana pazodai so manje vanhu vakufunga kuti pakambotaugwa handina kutombofungidzira kuti zvingadaro nemuno muzimbabwe because handisati nambozvinzwa ende vanhu vangu vachitotara shona ende mudhara auya mudhara mukuru chaiwe kuti vanhu panapa kola inga pandinotaura nyaya yepari yemuno muchiti kubirwa muno ndakamboti vanhu vemuno here ndinokuziva kuti vanhu vekumusha wani kana pane chiti vafana vandakakura navo zvichireva kuti vanhu vekumusha handiti vanhu vemuno havatomboiti mabhoshani havaite ma419 vanhu vemunomu zvinoitwa nemazimbabwenzi maugandans manigerians macameroonians ameno ndonta ma419 chero kuzimbabweko zvaveko anomaona zvaveko kuzimbabweko saka kune munhu akuti mhanya izvinde kuepworth kwaikwanise kuri chimutsvairo ameno kuti kwase kuri kupi anomaona directions nekuti ndoda munhu wekuti kana kuri kunzi anobhadharisa ozondibhadharira ndadzoserwa zvinhu nekuti ipapapa ndinowe zvekuti handitombozivi ngavakudzoseri machira ako inoza chinhu chazvinoita nechekudaiso manje zvinoita even vanhu vacho vanovhara vanenge probably vari mucomment section vachitoona live kudaiso vari vavhara kudhayari dzine munhu wese kavazhinji varimo anomaona vanenge vachitoziva kuti dindarova game iri inini imagine ndazamiwa kanga anini kuda kusikamiwa pano nevanhu vanondifollow vandikuzozwa vada kundizama panapapa vanenge vachitoona panapa ozoti voda kundinga nekuseri kuti akuda kumurova bhoshi saka be careful kunzoko saka guys inzwai mai avaka vari kuzimbabwe ivo vaga vangatendisa maorder vanogara kuno kuSA havana kana sei yekudzoka kuno kuSA kwacho anomaona kana sei mari yose yangu vakatemba ka $780 yavanga vachapiwa saka ndoye magumbezi atorwa kana aripo zvakanoda kuvatengera tiketi rekuti vadzoke kuno back anyway nemweya waMwari you are free kuti utenge tiketi havana kana sendi kana ichikafu vatiripowo chikafu pavari ipapo pavanga wabhuka anomaona
mazimba tisimbavha dzekupedzisira zvo zvaurevi nhema tisimbavha dzekupedzisira dzekutopedzisira dzekutodaro isusu mazimba hatina we don't have mercy pachedu tisi tinonongedzana nemapanga tichitorana mafoni nekudhimandana mari tisu pachedu mazimbabwenzi ndiso tinopipazana mudzimba futi ndiso tinotorana futi motikari pamarobots mazimba ndisu tinosvora ido nemunochizotinea kumusha kwenyu crime ka but chokwadi ngachitaugweka zvizhinji zvachonaka tisi tinozviita ndine vhidhiyo imwe yandinayo soka ndakatiwa nezuro mwoyo wangu wakauta vari mudenga mufunge nezuro for the first time ka ndakanamatira munhu wese ndikati mwari tikuenda kupise nyika kana takusvika pakadai so tikuitei nezuro cheshe ndakanamatira munhu wese ngoti mwari ka handizivi hangu ingoti yekuti ameno munamato ingangokavha vana vekuzimbabwe mina ndikutaridze guys kana pana ndoda kuvatengerawo tiketi mayava please vatengerewo tiketi amuna hama here kuzimbabwe amatinadzo but chinoitika sisimeri panenge pasina kana hwana anokuda unongoitozama kuita life yako kuti zvinhu zvikufambira hapana anokuda kana dai ukaenda nesituation yanditori tinogona kusvika ndikatambura zvekuti munozondiona kutogara mustreet kuri nani kusvika ndawana mari kuti ndidzokere kwandogara right guys vari kungwavha mucomment section kunze uku kana ukaona vanhu vakuaproacha vaine maziodha akakura kudai usati wavaindisira maodha aya kana kutoti ndabata big deal imbouya naro pano pane vanhu vakawanda timboongorora animona timboongorora kuti dhiri rako nderechokwadi here usati wamhanya kuendesa zvinhu it doesn't hate kungoya pano tirasikana ndaiti ndotesa zvinhu zvangu pane vanhu vandiconsulta vati vari kuda odha yakadai this deal haminoti ichokwadi ndiongororeiwo tiongorore usati waenda kunorasha kunobigwa zvinhu zvako and inonzi looking out for one another animona inonzi looking out for one another haisi yeshow off kana tikudii handiti ndei looking out for one another toongorora tonoti apa pane lupo apa pane lupo aiwasha hapana dziri rinobeda apa newo paunoendawo uchiziva wakangwaririra kuti ndogona kubigwa kana ndogona kuwana mari yangu anomaona zvinhu zvaitikira muzimbabwe kuwaterfalls nhasi makuseni na8 nazvo zvinotisa kuma11 kuti ndo zvaitika shame ende kana ndabigwa unoputigwa kumeso cheko unoputigwa hanzi chini hanzi inote ngauye kuseri ndipe namba dzasekuru wariko kuzimba vanhu wanopa chigubhu izvezviwa zvimbe matumbu zvino anondogodiko mina ndidai nditora sekupikicha yacho screenshot yemunhu uinde kwaari kwanzi uya kuseri nemunhu inda kuseri kwemunhu but iye wari namba ati uya kuseri alright saka ndiise namba dzacho dzewhatsapp vanhu vainde vauye kwhatsapp idwe andamutengera tiketi mutengerewo tiketi adzoke saka ndodii manje aiwa ine handizokwanisi aiwa my sister ine handizokwanisa nachingoramba chikoti namba ndichikuita zvenhamba ndichitopedza vanapa ndida kutodzivafunda kutoita zvimwe serious ini ndinobatsira palife panapa anenge akuzoya kusera achiti namba ndindatovandigwa zvokutokangamwa chaiko rega nditongoita zvotongopina namba ndozvinotoita dzewhatsapp kubirwa shamwari kwakuna basa shamwari totsvaga rubatsiro unotongotsvaga wena zvina basa kuti nhinga chati kudiwa tikudii ndiwabatsirwa chete ndozvinhu zviri important namba yake right iyo ndio namba yake iyo ndiyo namba yake guys iyo ndiyo namba yake iyo alright angatauri masteva nachona because havazivi kaangobigwawo pa online apa amona saka iyo ndiyo namba yachandaisapo yo guys vanoda kumubatsirawo iyi ndiyo namba yake iyo unenge wakutongotya kana kutongotya kuti wodiwa sikana hapakaipa unenge wakutoshaya kuti woita sei right
mbavha dzawanda kuzimbabwe. Be careful vasikana vasikana vari kungwavha timu rekungwavha be very careful manzwa. Ivo muri kungwavha ka ivo vari kungwavha on kuside. Saka munosangana pakati ende iwe unenge kuti unenge uchitotsvaga mari unenge une nzara yemari ka unogona kutovharwa kumeso kutobhilivha kuti idhiri chairo pasina dhiri rinenge riripo riri fake deal. Saka kana muchiziva vanhu vakaipa tisu mazimbabwe ndanitodze video iyi let's hope indi blockers. Hello. Hello, this is Melly. Yes. Masera. Nasura masera say. Dasera. Ndini agiyo. Matinda wina maspice. Maya pa mai tata ujalai. Anambo tumawina spicy. Sorry kanda wina questionnaire premium spice. Ndangoti mawina question cheti. Anambo tumawina spice. Ndichitori pa live even nanasi. Isai message ku WhatsApp. Okay. Right. So, inzwai guys, aminoti video, minaitoni tingandi blockers. Okay, tone. Hello. Kana ndipi? And I own. Unanifura profile but magosta kuzvinyanya already. Ko magosti munoite iko. Ko indira magosta kuzvinyanya ko wanze waita seiko. Kungopindira inbox kuti vatuke munhu. Uri kuninzwa here? Mati enda kukunzwa. Ndati zvinozonyanya magosta acho kungopindira inbox kuti azotuka munhu. Saka munhu ari mudhuze newe kawo. Munhu wokuziva. But vanhu vari kutaura kakuti inga ukutaura vanhu kuti ari kutaura wani mama friends aunonzi unotamba nawo atisingatoziviwo kana isu kuti unotamba nawo. Saka munhu anokuziva.
Saka une answer. Masita. Aiwa unisa ni vana. I know. Kwakaitwa live rini? Okay. Alright. Yes. Yeah, this is bad. This is bad. Tuichirewe vachiwo zvakadaro macheso ndikudini asikana. Wende ende vanhu atina matyira masita topinza masita topinza panyaya dzimwe zvinhu so dzinana nebasa rese so. Ndizvo zvakuchina friend. Saka bizvo zviuripi? Fone yangu yakubreak. Uri kupi? Uri kupi? Uripi? Wadi kuinda pa police padhuze apa kubatsira. Vanotokubatsira straight away. Asi iwewe kana usvika kuZimbabwe, kana usvika kumba iwe uri munhu musangano kaiwe, kana usvika kumba imbodzifambira inyaya idzi. Imbodzifambira. Vanokubatsira. Vane ma-IP address. IP address. Tuone pictures. Kana wazoenda kunhingirikiri unonzi aiwa avasimai maka. Ndazovhara because angakutora masita evamwe vanhu. Ndosaka ndavhara. Angakutora mamwe masita. Ndosaka ndavhara. Zvakaoma veduwe. Maghosti munoshungurudza vanhu veduwe. Honai zvakuitika. Uyu munhu uyu akutotushungurudzika. Kwai zvino kana moene mobatana nevana vevanhu. Mwana, amen. Munoshungurudza vanhu. But indikutonyatsozviona ukwana ghost nokutuka nezvinhu zvaunenge usingambobvira wakaudza vanhu ndichitaura shuwa zvamaimbotaura if ghost remudhuze munozati nini pandombo kwete kuti zvino kanja hapo zvino zvai wow kana padaimboyatsokubvura udzwa paya kusandudzwa paya kurostiwa paya munoziva ndichiramba maskishoti nchidini munoziva waiziti ukati dhuma neuyu vanhu vati simeni munhu ari padhuze neni ndairambira vanhu ndoti mupatise neni papina tizvemafriendzini handina asi munhu ari padhuze neni hakuna zvinhu zvakadaro ndairamba veduwe ndairamba muso unozonyatsobuda kuti information yabuda zviri wrong but information iyi ine chekuita like haizobudise zvairi but unenge uchitoiziva nyaya yacho da iwewe kuti nyaya iyi so but haina kuzobuda yazotwiswa ndopanda kasanga kubhiliva kuti vari right munhu anenge ari munhu wemudhuze wouka ini manje handina friend ndanga ari mafriend chimafriend angatori munhu woukama anengatori munhu woukama chechi anenge aita izvozvo because ati mumafamily munhu anenge achitoyatsotoza nyaya kana iwe unenge uchitoiziva nyaya but kana izounzwa haizounzwi sezvaii chokwadi inozounzwa yadi yawedzeredzwa maspice ose kuti zvinyatsonakidza
Hanimona ndakamboramba inishwa ndakarambira vanhu ndikati akana ina ndisi handiti zvandina mafriends ni kana meno vanhu kana vanhu vakati heya ramba henyu musi unozobuda imwe information yekuti nozezonoti izvi twistwa hazvo izvi but nyaya iyi hasi haisiriyo unotava kubhilivha kuti okay ichokwadi. Hanimona ichokwadi nokuti unonge usina kumbozvitaura kana kuti uchitoti zvizvo zvisina kana basa zvizvo zvisina kana nebasa rese uchingoti you know wongoona zvakungoita popo okay. Hanimona but mukadzi ari kuchema chema vedu apa mukadzi uyu haasi tombori public figure haasi munhu anonesana nevanhu munhu anongozviitira zvinhu zvake mufunge akungoti hanzi ndangovingwa kungovingwa kwaigosiri kati wandikangama tangatitise kuhaiti nana SIS-MELLY muna haiti yekuembarrass palace gore riya zvikanzi titise kuhaiti handikakwai ndikatofara ndikadaro kwai saka ndasaka zongotiti mazihure rekujobheki ndikazodai vana nhingi kwanichisa mazita iwo emabhuru ake kwai ndo pandazonotanga kutekuseza machati ndoni gosi rakambotaura nekudhara. Hanimona richitoti ndakambosangana nayo kuembarrass palace chichichi ndokuti azoziva kuti munhu yakambotaura naye kaitione picha yacho ari kuti asenda tione kuti munhu wacho angave ani zvakaipa vedu asi handizivi hangu kuti magosti achona aya kuti maakumaitira kutuka vanhu here handizivi harisi gosti rekuti kana waritonenge uchida kuzviprotectawo pane something here zvinongana rakuzoita gosti rekuti wakuita zvokuterroriza vanhu naro asi chanoda kungotara chekuti munoziva kuti hapana singabudi pachena nimozviziva hakuna singabudi pachena one day is one day muzvizive pamunenge muchirasa muswe nemagosti paya mungoziva kuti one day chinogona kufamba chakabvunduka. Hanimona hanzi I'm here to SIS-MELLY all these friends I thought we were friends either not even friend like you know what I'm talking about like when I'm talking about friends people wekuti unongochinjizana navo mudzimba muchindirana you know those kind of people you see either yes you are people you people are not my friend you are my family auntie either you are my family you know akusaitaura nyaya dzedu kuseri antika so and we talk nyaya like we just talk nyaya nje hatitaure mudzimwe dzadziya handiwazoona dzekuti uyu unozoere life yako iri dhipu chindudza ini chikudza no handona tongotaura nyaya like random nyaya ukuziva mafriends anotaura ekuti munenge muchitodzana kuti nhasi ndadya nechakati ndadya nemukaka mangwana ndazodai ndikuda kudai ndiwo andikureya mafriends handina vanhu vakadaro mukati monhingikiri muupenyu hwangu I don't have such people in my life. Hanimona ndiri munhu atindongoya panapa ndotaura nemi ndodai hanimona ndotodarika ndotoenda kuti ungandiona ndiri kumba kuti kunonzi friend handina ndiite friend ini ndosoka vanhu vachitanzi mai vanogara uri pamalive they don't understand my position. They don't understand. Ndinoshaipa panapa kana ndishaipa ndichitori manyamanya mabusiness mangu manje mazare neinternet iripo business raya takurovera online. Hanimona handina need kupinda mastreet ndopinda mastreet chinda kuita madeliveries chete ndichidzoka. Hanimona saka ndichitove neboredom stress yekuti ndine ndiri ndoga ndiri one kazhinji ndichitosora ndiri one masana ndamusikana chinomusikana ari paungazoiti nyaya nemusikana zvokudaro. Hanimona saka ndisiri pa4 pa-TV ndichitedza latest masopa anenge aiswa ndinotobaya live but kana kusina zvilatest zviriko because ina mundiudze program yepa-TV yandisingazivi guys kamuda nyatsokuona ndiri munhu aiwa ngatingozvitaura inoti munhu andangofona ina kwandisi kutuka magosti nakudi but ndoda ngozvitaurawo ko wavhundukei zvekazeni wati tirege nyaya yemagosti wavhundukei ina ndisi kuziva gosti riri kutaura kaini ndingotaurawo randomly. Hanimona because zvinozorwadza vamwe vanhu musaunozvitigwa uri uchazonyatsokuona kuti pakaipa handiona utozazozvona zvakaipa inini family ndio inenge ichiita ina namboti family ndo dzinenge dzichitokuitira family hasi kuti kwai mudi kana tikudi unozoti ukatukwa negosti rauserere kuti unokutuka zvinhu kunyepaka unoti uchidarika una kana pressure zvotoseka kana kutoendesa malaughing emoji. Hanimona but kana iri munhu wekuti uzoti inyaya utozati munhu wemudhuze uyu. Hanimona una megauda ndinde kuchimuvhango ndingoitadzana nyaya dzekumuvhango kumana nyaya dzanasozeni vari kugwira vari kusabotage varanatenda uko akwete kuti timasopotetiya manhingikiri mamovies cheo chaiwo maseries cheo ndinozvitevedza vamene ndakati zimsingandonzimangwa ndinge ndichitozvigarira pa-TV ndichitoona zvavo kana kusina maafrican movie. Hanimona ndouya kana ndadhakwa ndouya pano chonisina nyaya ndoti yatimbotaura nyaya tichiseka tichidaro. Hanimona but musazodaro vede uyu mukadzi uyu atauri nevanhu mufunge hambotauri nevanhu mufunge kana teklamarisa magosti ariko but it's wrong totaura the way yacho yamunozooperator sometimes magosti ekuti kuzongotuka imboitaiwo gosti riri rakanaka katisingatukiwo rekuti tingozati gosti redu iri vana kusipa kuhalaza tasakana star rake
hautombonyari kuridedzera ende rotongokupa description ezvaari kusipakwa halasi munhu anongozvisipakirwa halasi achienda unonoya ghost nenge rakanyogosere kuti ndizakana kuridayira asi richinyora zvinhu zvine sense mucomment section but kuti utaure zvari kuzita rake hauri kutauri andizivi vasikana Kings of Joburg naime vanhu vekusati vakati Kings of Joburg vakafeka load handimaona saka ndinongozama kuti handiziviwo veduwe asi hazvimboiti here kuti timborega timboitawo rudo one towards one another kungovhunzawo mubvunzo mazimbabwenzi hazviitiwo here chinonakidza chii mukungotuka vanhu everyday ndambobvunza hangu chinonakidza chii kuti everyday take naningi kana usiri pana ningi uri pana ningi kana chinonakidza chii naye asikana ko vanhu vacho vamunotuka everyday zvavanenge vachingorarama life dzavo wani just because vatukwa hapana chinombofa chakavatadzisa kuti vaendere mberi nezvanenge vachida kuita uchipedza mutuka munhu yacho unobika mamakachidya opedza nozvivatira mangwanotomukotokondia saka zvinobetserei nokuti hapana ndakambona sofa ari kunzi atedza kuwana mari yake nokuti atukwa kana atedza kudya zida nokuti atukwa atedza kuita business yake nokuti atukwa hapana vanenge vachingorarama life dzavo dziri normal vachitoenderera mberi vachingodaro iwe uchingotuka chachinja hapana tadi kuti mofunga kuti mimi mbofungai guys mimi vari panapa mune maghosti enyu handitika imbogayai kuti poya nyaya dzakafanana kunge dzana fantani dziyadziya handika poya nyaya dzakafanana kunge dzemwana uyo anga ari pana ushu handika achitaura nyaya kuti kune mbinga chichi and then tomboita inyaya dzine musoro kaidzi kuti tinotoda awareness campaign tese handika tobatsana panyaya dzakadaro handimaona because inyaya dzau munhu achitaura nyaya yake anenge akabatikana nayo dzauya idzi tochidzigarira tose kuti amukomberana panyaya dzakadaro hamuni tinoyielda maresults guys. Can you not see kuti we can yield even results? Kana ivo vanafanta nanzano abiza wakadza guys tobatana tese kwambosiyana nevamwe vanhu kwamboti atingoita inyaya ya mukadzi akuchema kushungurudzika auya handika kwakuyedza kuti take naye kuvharisa internet naye pane kuti tingo handiziviwo kungoonesana handimaona kungoonesana chokwadi nokuti kutuka kwachona munongonituka chazvinochinja hapana mungopedza kutuka ngutambisa data rako uchingotuka munhu data uchingotuka munhu mugotuka munhu yaachinji atorama lifestyle yake achingoenderera mberi achingoita zvaari kuda achingoenderera mberi nelife yake iwe uchingoti ndikutuka saka who is wasting who is wasting who? Kwaiudzaiwo anoita zvinotukisa handina muchembere tinoita wana awareness handizivi hangu kana muchiita zvakanaka muchembere handizivi hangu kana muchiita zvakanaka muchembere lileni aiwa kana zvakadaro zvinokudzwa kana muri kuti nyaya ikadai tikaibata-batawo monoitsviridza kumberi aiwa kana pakadaro pakanaka ndoinonzi working together kana pakadaro pakanaka ndandizivi wangu ndasingatoziviwo kana pakadaro saka pakanaka kuti munobata ndangofunga pamwe munoimava kugarira ngotuka vanhu kungoti mawana nhasi machinja maenda kuna ningi mangwana maenda pana ningi mangwana maenda pana ningi mangwana ndozvana ndichifunga pakana muchimbodzitorawo dziri kunetsa idzi modzigarirawo chekupasi tombodii saka zvakadaro zvakana zviri right hazvo kana zvakadaro zviri right ndatikutsvagirai vhidhiyo handiti ndatikutsvagirai vhidhiyo ndikutsvagirai vhidhiyo ichara nyaya vhidhiyo iyi yangozopinda because ndakofonegwa atosenda picha yemunhu wachimira choni ighost herei this a ghost kuinga vakatengwa chite conversion yavo vakaita zvakanaka wani kuva zvinozvo iri pakuzoenda kumwana wemunhu manje pakuzoenda kumwana wemunhu chinotaura chihure chamai kumwana wemunhu ndopakanganisa manje papapa ndopazvakanganisika ipapapa right mira ndikutsvagirei vhidhiyo vhidhiyo imi guys muri kuti imimi vhidhiyo yandiblokesini mukuti vhidhiyo yaiblokesi mukuti yaiblokesi handizivi but nai muchemberere iwo masoshanesa munenge muchituka muchiita zvinotukisa iwaya asi kutuka kwamunovaita vanochinjei though toti maswera muchindibvariraini saka moti pane panchariga kunodhasisa kana pane panchariga kunopinda kunoenda kwanoda kuenda kuita business rangu nokuti ndaanchitukwa kana kuti kwai pane panchariga kana pane panchariga kuya kulive nokuti ndaanchitukwa
zvimwe hazvichina kana basa imi hazvishandi asi hazvimboshandi iwo maselesa vekuti apanokodzoka mangwana chikuti muri kuwatuke hazvishandi zviya ndochokwadi chaicho kuona iyi guys ndoda timunyatso kuona vhidhio iyi pakutanga inini ndiri ghost naNadia alright vamwe tisingatozoti mune maghost because tisambokuona mita hondo mira yakatangira pamberi but andizo block here guys hari block alright mira titange mushope yemasomaliya mavapinda onai ndikuona vakomana mazimba 3 apindai ndikuona zvikuitika mukuona action ikiitika ndikuiona onai andisi sure guys mirai andisi sure kuti mirai handisi sure ndikaanza kuplayera idzose handi blockwi echautonotinyengera nkablockwa panapa shamwari kashaya chekuitisa malife ndablockwa hanzi zvakaitika kuno break ndezvekubreak pan ndinozama kuti handi blockwi here ndopane nyaya yangu ai3 mavhidhio ndoenza kutaridzai aiwa tinozi nyaya yacho iri all over one nyaya yacho is all over naitinozi handi tichida tichikupai update ezvo zvikuitika ini ndokupai update one mondituka ini tikwanza iye vanoda kusvita chi asi ndichikupai update current news inga zvakaitika muno mwasvikatobuda one but vachinji venyamuone news saka chizokupaiwo chi update ndoningirira here guys ndokondinya hanzi munoblokwa inga ndokutaura one kuti yakabuda muno yakatendera muno mese inga iri kunetsa muno one mirai inoti yakareba handakuipedza mirai ndimboti andabvunza bami kuti hanzi ablokesewe muona zvaitika here apa mirai toni vamototi ndipewo right nichavasendera mirai tinobhuguna bloke saka iviolence handipani pamwe mavhidhio achinapa vachatodhura munhu musoro pafeya alright paiblock haisiponi alright kana madaro kana mukandibloke saka gaizika mukuona zvaita kuti ajambira vapinda mushopu mazvona vapinda mushopu iya CCTV ishi handiti vapinda mushopu handika one akaita kunge ari kutenga handiti achiita kunge ari kutenga akapedza akafamba handiti vakasara vari vega vakomana vapinda vari 3 akaburitsa nhingirikiri futi handika uye akada kuzama kutiza vakatomeka shoti vamurova pai musoro miremwe vakatojambira kuseri vatiza unai kusecha nai veduwei nai olinda usiku vachitaura kuti nyaya iyi its all over inga yabuda nepanews nepamapepa one nyai inini guys handichakutaridzi mavhidhio acho nokuti mucomment section mune vanhu vanozivisa chegai chirege kana mazoiona mastreet mukasangana neyo mastreet umu mozouya muchitaura nokuti kati nyaya iripo yabuda mumanews yabuda pai everywhere iripo hanti vakomana vabva vatobatwa hantika vabva vabatwa vakomana sinotoya titikuudzei moya moti kwai mahwana ari kuti tazodai saka tingakutaura zvinhu zvisipo naini tichidei chigaitisane nayo
chisigaitaura nokuti masimba haadi kupuwa current unenge uchindikwapawo current information zvinhu zvandaona zvisina kuonekwawo nevamwe kuti muzivewo zvikuitika wotofambombiwa nemubvunzo kunge ndiwe muCID kaindisane nazvo right naida kutadzai futi imwe yandapiwa neumwe ningikiri yandapiwa nemwe muningikiri edu vese vanga vari 3 vakomana chona kuti vaita kunetsa kurohwa musoro kudai masomalians wayo kusi pane anga ari kudhoo handi anga ari kudhoo pawapinda kutoita kumeka sure handi kuita kumeka sure kuti vapedzisa mufunge zviri brutal zviya zviya anomaona zviri brutal pane yandapiwa ihama yavo manje ihama yavo yandapiwa nemusikana mudhayaris ari panapa andipa achiti simedi tibatsireiwo because nyaya yacho vakaripota kupolisi kuZimbabwe but vanhu ava vakabuda andika vanhu ava vakabuda vari kufamba panze hama yavo ndinayo mapictures achine video akachekwa maprivate parts osai hani muri kuona akabuda achiti kuti anga ari kuenda mheno pashoperi handimona ndobva abatwa kuzimbabweko ndobva abatwa ndobva aurayiwa ndobva achekwa maprivate parts but atondipa mapictures akachekwa maprivate parts esai handimona kwabva vamutora mubva vanomisa muroad kustage achi kuti angatsikwa nemotikari handimona mubva kwaya mota wekatsika zvikanzi vanatsikwa nemotikari mva body yae vatora hama yavo body mva vaisa kupi kumochari nokwanza aiwa mukuti gira asina mapatsi handimona ndipo ukazotanga kuti yakuitwa investigation pakuoneka kuti aiwa saka previously munhu uya paakaonekwa achifamba asati aurayiwa handimona hama yavo ishi akaonekwa achitaura nevamwe vanhu handitika pakanga panemwe kona so saka kune vanhu vakazotaura kuti no taoni tambomona takamona achitaura naningi pakati vanhu vainobva vabatwa handimona vanhu vaiva vabatwa ndobva vamboshandwa nemaCID ekuZimbabwe handika mubva pabuda information vanhu vainobva vavharirwa handimona nhasi vangu chagrodza family ishi hanzi kwamurewa handisi kuziva kuti ndiko here charwadza family chekuti nhasi vafuma vachiona vanhu vaiva vari panze handimona hama yavo iri mumochari sitatombovigwa akachekwa mapatsi esai maprivate party nhasi vari kumukati at least vanhu vakasungwa vanhu vaiva vaonekwa nhasi vari kutofamba vari panze vabudiswa nemapurisa saka ndopanga achiti tibatsireiwo vedu wejustice toita sei hanzi ndeyekwamurewa iyi ndofunga ndeyekwamurewa handimona ndofunga ndeyekwamurewa handisizivi kuti vana olindo vakachibvunza komechiteti kwai masasi nemazimba sei musiri kubvunza kuti apa muzimba here bvunzai kuti muzimba here bvunzai kuti muzimba here nokuti ndiri kutaura kuti yakaitika kuZimbabwe hamubvunzi handimona saka ndo zvazviri nyaya yacho saka ndangoti alright imbodii imirai timbotangataura timbotanga mabvunzo amapurisa kuti vakabutswa on which grounds then tozotangira ipapo because vatodawo help kuti vazive kuti nemhaka yei kuti vanhu ava vaburitswa antimaona so zvinhu zviri kuitika kuZimbabwe izvi guys zvimwe zviri kuitika muno handimona ini dzingori current affairs dzandiri ngokupai handina zvandoziva nezvakana chandogena chandodii kungokupaiwo current affairs icontent yekungokuvigiraiwo current affairs kuti mungoziva kuti kune zvakadai zviri kuitika chete animaona right ndakuda kuinda asi sati ndaenda ndasi imonth end guys ndogara ndichikudzai kuti pamonth end pane zvakawanda zvinogona ngoitika handitika right shumburesu iri mucomment section here shumburesu urimo here mucomment section Diana kumusha kwako kwamurewa ikoko uri mucomment section here shumburesu guys haiti yedu yakusvika guys haiti yakusvika vanawo vanotengera tickets please vakapledja matickets vese vaiva please fulfill the promises animo fulfill the promises anditika mbatifareti anzi ndokumbirawo tishete kuhaiti alright saka guys ini nhasi yeyaiti guys mbono asisa ndaita zvandoda kuita guys ina ndangokuitiri every day guys ini muchitira munomboitirawo vamwe chiva mumana nyaya yemapassport nemabirth ndakataura pano ukadzokera kulive yawakaona iyoyo ndakapa information yese ipapo iripo kuti kana voenda kunext town vachandiudza so vakati vari kuenda kumpumalanga date ndosati vandipa vachandipa update ndokudzai kuti vari kuenda pakati chindai musi wakati ndopa vanenge vari hanzi namaigani haiti yandinese asi maid mune ningirikiri mune maigani mune matiketsi edu hanzi mbinga ndokumbira kubhadharira
ambinga ingokangowirana nawo katambana zvakanaka comment section. Munona timu rekunze kwenyika rinotora kutojamuka nyaya yekuti anzi munotuka. Ndo timu ravano ndo majamukira ari kungoita ngoti vanozongoti kusapota yedu page redu atotambira every day, but the matter of the fact ndichitaura navo kusatodzotsera simedi timu iri muzati ndo rinenge chikutuka kumastreet uchidididi hamundoti zvina basa kana we don't fight fire with fire. Hanimaona, you are not supporting them, you are supporting us. Hanimaona. So yeah, mbosiyana nenyaya dzokutuka idzi kana muri kunze kwame muri kuko mbosiyana nenyaya dzokutuka nokuti vanonga chikuoneka vakanyarira vamwe vachona vanyatso kuona havakomendi muchidibvarura mastreet vamwe vacho vanotondida zvekudaroka. Ndine timu rinotondida zvekutodaro chaiko rakatowanda zvavane vachiona voya kuti simeli honai uyu chero zvikaditi batai apa hanzi anoda tiketi ngaize vhidhiyo achitamba ndombolo kwai vhidhiyo munhu achitamba ndombolo paita ofa kubva kuna mairo tiketi iro hanzi ari kuda kutengera tiketi isa vhidhiyo uchitamba ndombolo unopiwa right ini ndega indipedze yangu tigozopinda kune mambingarisi nemambingasi enyaya right. Ini yangu yakamira 7 months ndiyasvika guys anditika first 10 vachasa mamita box avo first no not 10 9 because one in the day that tichapa mukadzi yano badara ningikiri achabadara funeral police yake atindokumbira badara funeral police uyawe saka first 9 people varukanda mabox mamita mabhokisi emagetsi tichatora mabhokisi emagetsi anenge asina magetsi akawanda anenge ane magetsi madiki ndiwo atinoisa achaisa magetsi ipapo shumbresi achaisa magetsi ipapo tichatumira mari kuna shumbresi otenga magetsi okutumirai. Animaona first 9 chete because imwe tichapa uya abhadhira funeral police yakumbira. Oh, thank you Joy Mati, thank you my sister. Thank you my sister. Shumbresi, are you there in the comment section? Are you there in the comment section? Hello, Doi, how are you? How was school? It was fine. It was okay. Yeah. Close the door. Gani bunyura Joy Mati kuda ati munoda kutengera tiketi uda kuti aite atambe adi ya guys vatengere nemubayiro guys. You all switch on the light there. Switch on the light. Yeah. Hey, good. Yeah. Unoti atambe here unoti aite sei taura zvaunodanga ngavaishandire ngavajaive ndombolo right. My gani vati ndombolo and magetsi 9 chete 9 achaone aiwa isa box ira alright just a post alright just a post mwesa mabox enyu just a post alright just a post mundotenga magetsi mirai alright kana musakanda mamita namba enyu just a post ka musa kokanda box racho toda kuona kuti pasada ma units mangani box racho musaisa enyu mamita namba imbomirai toda box just a post enyu mokanda mabox ku group page nema post kuya mokanda mabox toda kuona mnanenga ne mabox ari pass. Haina kuchinja zita my sisters zororo mulani nogonzororo pomulani vanda kujoina futi mapolisi yamundibati kuseri saka ndichakuisira post mokanda mabhokisi musaisa mamita namba box rako nemita namba animaona kuti uone kuti zvakafamba une magetsi mangana sara buy to do a skit good. Okoina mbuya vashe ava hanzi I will buy for 2 ita skit ava ndimagona okay. Kumbuya vashe vaenda kupi kundena bvisa ningikira mbuya vashe kumana madhimini musandidaro musandapedza kuiadresa vakomana yaenda kukomenti yaenda kupi vamana yajoinda iwona kuti ati 2 vamana mbuya chidzisai komenti yenyu tusai alright mbuya vashanzi itai eskit vanoda matickets 2 vanhu 2 moya nematiketi tokanda apa tichaita challenge yoi mbuya vashe hanzi 2 skits maigona moti nemakesi namboifungawo mbuya vashe kuti vanhu ngavaite maskits eregister to vote 99 right. Hanzi 2 maskits amuchaita kune vaya varoda kuzoitawo maskits ndouti mudzidzire ipapapa itawo maskits ako 2 uchi-encourage vanhu to register to vote. Handika ita skit yako parudo vanhu 2 ita skit yako uchiita register to vote ukaita skit yako ukatora unondikandira
handika isi tochiposta. Anoona unoya nechiskiti chako kana wachiita handika kana waita video yare wana maigani yendombolo kanitoinyora pasi maigani vati ndombolo handiti kana waita nhikikiri yako uchitamba ndombolo video yako wouya nayo tokanda toseka pano kufara handika panapa ndepejoy ndepehappy handi pano ndepehappy kufara tokanda handitika vanhu vofara asi woinda andirita maskiti kwaita maskiti first 2 vanenge vatanga kuuya ndiwo ndongodiwo vanongoti first 2 skills dzauya ndozanongodi zanongoita first 2 skills dzatakakuya ndozatongodhila nadzo. Hanimona ndombolo yako first yatakakuya nendombolo tongodhila nadzo. Anzina today I wish that don't worry my sister, God will give you that money one day. Hanimona right inasanda pedza ka ndati 9 handi chesa post handika right pa 9 apa ndoda kuti ndimbotora ma calls handika ndoda kuti umbotora ma calls 3 calls dzevakadzi handika vakadzi vechikuru ungoya ungotaura kastori kako ka what you are going through pane zvoda kuitika manje tovaziva sei vasina kutengwa last time tovaziva sei vasina kutengwa last time shumbrezi ndiyakatora mascreenshots ndiyangatoziva anamona ndiyangatoziva saka on vakadzi vechikuru 3 tochuza one story inokodzera ipapo one story saka fonai mumbotipo what you are going through right now, what you are going through in very short words fonai in very short words fonai iri kuuya Botswana ndondo ari 3 madzimai vanamai vahombe 3 masingles fonai. I'm counting down 20 19 18 munozviruza mukaramba makanyarara 18 17 namba tikopa munofona every time paya pamwe namba yamunofona pamashows every time 17 16 15 14 13 12 muchazviruza akatsvukira matsvukiriro makaita ini nematsvukiriro makaita ini taura itinzwi ndati vanamai vechikuru masingo ari muSA vechikuru nematsvukiriro makaita asikaragai kudaro ini tudana nenhama mune asi makatsvukira zvasikara zviri kubatana zviri kuita ka mune 45 years asi zvamakaita ganda musoro chichichi haya muri kubatana regai timbotora vasina kana vari kutambura vava. Thank you for understanding my sister, thank you. Okay, thank you. Bye bye. Ai unotoona ndikuda munhu anotambura guys ari muAfrica anoti nangu handina ndirume vari muAfrica ndizvo zvazvinyatsondimirira mushe ndivo ndoti afona ndikuda kuti munhu anonyatsoti hazvinandimirira zvakanaka handika from 40 zvichikwira kana ukatsvukira huwani help wazvizivi vanzwisisa vanhu vanotoziva zvandizvanachitaura miraitona amaja vari kuya vasina pikicha nai avanoya vasina pikicha sei uyai nepikicha yenyu aiwa pana vanhu vakuru chaivo vekutodaro aiwa uyu asi munhu mukuru shu asi munhu mukuru tikutsvaga vanhu mai vanotambura vakuru chaivo aiwa mawifi ekubasa kavarungu variko svi mawifi ekubasa ariko aiwa vari kuUK aiwa imi muri kuUK regai imi muri kuUK hatisi kuda imimi mama tikudari kuAfrica imi muri kuchandu aiwa muri kuchandu toda vari muAfrica munhu kuchandu angaita zindi kutambura ngomanaka haumana musadaro imimi tikuda munhu ari muAfrica ava ndisi kutora havana picture toda munhu ane picture hauye zvauri ghost hauye uri ghost hanzi chionesa kana uchiya nepicture yako huya nayo Pauline Mbinga kai. Yes Pau. Uri Mbinga saka ndikushira ndifona zvandiri kufonerei because iwe utori Mbinga resimba chako. Uri Mbinga resimba chako.
mabinga resi yakuti nokuti ine makore 40 something yakufona amuna amai amuna picture yaine picture auna ka voice ako aiwa baba ka voice ako chinzwa ora chaura chinzwa varipi ngavauye pano voga ngavauye pano iwe murora wavo ziza kutengera mwene wako tiketi yekuti aende kumushavisa nemurume wako iyo kwa murume wako zvatiuzeka kwa murume wako haufa udza vamwene vako vafone izvozvi vape nhamba vafone izvozvi like now ndiri pano izvozvi ndakatovamirira ngavafone now alright team essay manje alright avaita video call gaiti vaone muri right here ndiripo muri pabasa ndiri kuslipini kupi kuboyfriend aiwa zvemaboyfriend kuslipini kubasa saka muri monyaripi handina ndiri single mother right amai nhasi ndoda kumbokusaiwo smile pameso penyu andika ndoda kupai 500 rands mumboona kuti motengera vana chii saka chibvai mangondipa nhamba yenyu ndibva ndakutransferai mari iyo muri papo ndipei nhamba yenyu e-wallet ndikuisirei e-wallet muri papo mukonfirme kuti yapinda mirai mirai tuone maita lakika maita basa sisimere nendakabuda mama kabuda hazvinaomira mushe right so for number 062 64 70 yes 11 8 1 2 8 right alright mirate one again thank you for the banywan zvaitaka ndaiona message maita basa sisimeri right go and enjoy my sister maita basa mudakakurofadzire pamabvisa sharp right the competition is over guys the competition is over competition done for this month competition done andika for this month competition mirai ndikudzei guys isati ndaenda this magetsi chingwa mari yechingwa chevana kana kuti chauchadiya mheno hatisi kuitira imimi guys we are doing this for God andika for God this is for God it's not for you because remember apa tinototengera mumwe munhu anototituka siku nesikati
anenge asingagoni kubvisa chimeli pamuromo anotondituka siku nesikati negosti rake unenge urimo magetsi andika it's a challenge shane chikupai I am challenging my God. So that's why chiti kandai mese vanovenga vanotuka vanofarira kandai mose wanongwa whether wanongwa una kunongwa uchiti unonongwa imomo anoona the deed will be done. Chichambe chakuna mwari wako this is because of God, not because of you. That impa we say papo is because of chi tinoitira mwari, not kuitira vanhu. The secret in giving and the secret in you anondituka siku nesikati usinotadzigwa neni otora futi mari yatakupa oneshandisa. That's the secret. Anoona, that's the secret. Right. Saka guys, zvanhasi ndapedza. Pane vamwe here vari timu rangu memes ndakuona memes awo iwarova hanzi mukadzi aiwa mai ava vari kuma 40 something mai ava munhu muhombe vatowana 500 rand vatoiwana hanimona right guys ndida kubvunza paripo here vamwe mukati vari kuda kuti mutengero iyo vana madhimba ndio vanotuka kaiva futi iva hanimona mumbotengerawo tiketi be itaite challenge yei kana kuti yechi panapa ndine 2 challenges ye register to vote skit ye register to vote video kana kuti imwe munhu achitamba ndombolo then imwe ingoriwo zvayo ingori blessing nje anoona ingoriwo blessing nje hasitokanda pai kuwhatsapp kwangu itaskite chouye kuunze kuwhatsapp kwangu chetsa pano hanzi naagnes isai maskits acho Agnes, bring them into my WhatsApp so that modi mondokanda panapa vanhu vona mbinga idzobva dzakutengera ichi hanzi amenda mwena usati afona ndakafefowa tashamirira izvo zveni memes September. Oh sorry DQ, sorry my sister. Hanzi nayo yokozina inangu yokozina pana ndakambomupledgera tiketi andichazizi ndiani pana ndakambomupledgera tiketi yokozina amene andichazizi ndiani aripo but munochana ana kuzotumira I think mari ticket and the young was none of our kuri anenge achida kutengerwa nini kikiri ne ticket dzokufambisa ndichatenga 1 ticket. I support every. Oh thank you my sister, thank you. Ndo madhani chaiwai ndo timu rangu chairi Annabelle eni yeah okay apino kendinyori thank you ndo timu rangu zvaro risingataurisi risingadi haro rinenge chirwadziwa moyo zvaro chiona chibvuradzo zvangu nemadhani zangu kona vakanyarira zvavo timu rangu irori right. Thank you Annabelle, thank you hanzi naruchi iko apa rumena sana mboenda kwa itis my wish ndizone zvei. All right kanzo nangu yerendi nai Philippa unoda story ya mai fantani avasati vauya kwandiri mai fantani bepa ndaiti mirai agutigozoti auye ne Wednesday amaona ndaida kunyatsoona kuti by Wednesday anenge afunge ifunga dzake dzidzari papi she hasn't come back to me. So meaning to say fantana anogona kuva akatoita kuti ukangoenda ukangonobatsirwa ikoko chete uchinenyadzisa chato you know kana kuti anenge akatosoftiwa hanimona ndosaka ndaiti imbomirai timpe 2 days afunge hanimona zvaro achadzoka achitudza we knew kuti fantana was watching anenge achiona. Imagine the shame that it was going to put kuti iswe paari achinza kuti mukadzi wake atengerwa nevanhu stofu nechichichi. Imagine the shame. I knew ndisati akatimpe 2 days. I knew. Saka hana kuya sekutaura toenda kuti ngauye nemuso ichi Wednesday azotipa feedback kuti afunge. She didn't come. Hana kuya. Trina wanzwisisa hana kuya. Right. Saka ndine timu rangu 5 people here that are going to bless others with tickets. Do we have 5 more? Thank you, Ashley Beaton. Do we have 5 more? Do we have 5 more? Like, and the message vanenge hanzi yangu video I've posted. Kwandire, wale kana waposta ndokanda manje. Ndokanda manje. Kana waposta. Ndokanda manje. Oh, hanzi na memes I'll buy 1 more. Thank you, memes. Thank you. Thank you, memes. Thank you. Thank you. Can I call
muri kufona papi sipakwalasi fona ipa foni pa number dze WhatsApp yangu chaichaiyo hamunoiziya WhatsApp yangu chaichaiyo inoti 0648954 fona ipapo because iye makozi nandaivhara ndaona kuti makozi achanga kuwandisa saka todinezve apasina tongomira takadaro kana vangu abvisa macontribution itai mapads and isai mapads tengai mapads tengai masanitary towels tengai masanitary towels kwanzi ndogona tamba chibhasikora ndibonotamba ndomboro tenga unogona ticket redu nere tiri kuita 800 ticket redu 800 rand endoposta Facebook nanimbona wakanza cho masitokoso nanimbona okay Samantha, let's say, can I have the transfer details? Hey, Bella Scotch, thank you, Bella Scotch, thank you, my sister. Any challenge, Bella Scotch, any challenge, I'll give you. Here, get him bona graphic. Aiwa, iyavhariswa challenge iyavhariswa masitokoza wana ticket rake iyavhariswa iyi maigani munhu wenyu uyo yavhariswa right kwasarigwa register to vote and videos encouraging people to register to vote parudiwa true videos encouraging people to register to vote, whether it's kitty, whether chi video do aripo too. Andika hands zokororai. Maona one. All right. Bella Scotch in all right. Mina nibo kupai kuse WhatsApp ndibate WhatsApp yangu ya isai message ko ngokupindura kana ndapedza. Isai message ngokupinda uko kuti charaki gwa mzo IT kubva kuseni zvikarivire mimi vanhu diaspora tetine mpa live apa. Tetine mimi mchingoona. Anmona. Tetine mimi mchingoona. Anmona. Saka mutambi zvaita hanzi zokororai. Imimi aiwa itukuita kuti vauye woni mama challenge. Tukuita kuti vauye woni mama challenge. Iyainde pishiti dzokorodzwa kwa by public demand dzokorodzwa. Tukuita kuti anti tukuita here kuti vamwe vauye woni ma challenges mamwe. Right. Mazviona ka. Toita vanozoda kuyere ma challenge wo kuti maybe tamba chibhasikoro kana kuti tamba chiameno antimaona. Ngavashandire ticket unoda kupuwa ticket mahara. Do something. Right. So guys, ndakwenda thank you for all those vatambanza maoko avo vachitengera vamwe vanhu ma tickets. Thank you very much. May God continue to bless you. May God richly bless you guys. Makakosha munodika munotigonera zvekutodaro marangarira timu nofara handimoziva zvekuitika. You never know. Pamwe pana November December tengeta kuti kwasadza takananga kwasadzako kana tananga kwasadza manje kuchasangana chita zvimapatipati muzviziva mongozviziva wemi. You know the situation now. Zimbabwe kune kusina zvimapatipati. You know it now. Saka probability chitongodi tongotosangana papa patona naye papa zvotongodiwo yobva yangofawo yakaloda. Kola. Hello. Okay. Right guys. Saka tobatsana ntika ngatibatsane zvakare muchirongwa chinotevera. God bless you.